Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo, Baba tinokutendai panguva ino Ishe Kristu. Mwari makakodzera kupuwa mbiri, tinotenda Mweya Mutsvene, maita henyu Mwari masikati anhasi. Tinotenda nyasha dzekumusoro kudenga. Tinokutendai Mwari wangu panguva ino, maite henyu Mwari. Tinotenda, tinonamata Mweya Mutsvene, tichitenda zita renyu Baba rekumusoro kudenga. Tinoziva Mwari wangu Baba kuti tinotadza Baba Ishe Kristu mukutaura. Tinokutadzirai Baba Ishe Kristu Baba mukuita. Asi Mwari tinodzoka pamberi pechigaro chemutsa tichikumbira nyasha dzekumusoro kudenga kuti Baba dai matirangarira. Mwari tinokutendai nekuti muri Mwari vakatida tisati takuzivai. Mukatirangarira Ishe Kristu, mukatipa mwanakomana wenyu, iye wakauya Baba akatifira pamuchinjikwa kuti Ishe Kristu upenyu hwedu urangarirwe. Mwari ndinokutendai, Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo, Ishe vari kumusoro kudenga. Tinonamata tichikumbira upenyu kwamuri. Tinokumbira ropafadzo Ishe Kristu yekuti Baba dai tagona Ishe Kristu kupupura vhangeri pachokwadi, uye Mwari dai matigonesa tagona Ishe Kristu kumira nekutenda. Mwari makanaka henyu, tinopfugama tichinamata tichikumbira iro simba renyu. Mwari tinonamata, tinotenda simba reMweya Mutsvene, maita Mwari wangu, Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo. Ishe wangu, tinouya tichiziva kuti Ishe Kristu imi ndimi nhovo yedu. Mwari tinonamata Mweya Mutsvene, uyai mutaure nesu, uyai mutidzidzise, uyai mutivandudze, tibvisei mukati mekubatwa Ishe Kristu newakaipa. Nyama dzedu Baba ngadzive Ishe Kristu dzakatoviwa neMweya Mutsvene. Tigamuchire imi wamene, uye timire nekutenda tichiziva kuti Mwari ndimi makatipa simba Baba ramuda kuti tifambe naro. Mwari makakodzera kupuwa mbiri, maita henyu Jehovha samasimba. Mwari ndinorangarira Ishe Kristu kubva pakutanga muchisika denga nenyika kuti Baba takanga tisipo. Baba mukarangarira Ishe Kristu mapedza kusvika zvose denga nenyika, patsanura Ishe Kristu mvura pamusoro pemvura nemvura pasi pemvura, mvura pamusoro pemvura ikava denga, mvura pasi pemvura ikava nyika yatinogara. Mukameresa miti nemurivo yakafanira inoda kuti Baba ive inoropafadzwa nemi. Ishe Kristu ichiropafadza isu kuti Ishe Kristu igova mudli Baba Ishe Kristu patiri. Mwari tinoronga, asi Baba chitibetserai, chitinunurai Baba Ishe Kristu, tirumurei Baba munyika. Tinonamata Ishe Kristu mweya, Ishe Kristu yenyika nemweya yemadzinza kuti ibude mukati matiri. Tinoziva Ishe Kristu kuti Baba pane mweya yakaipa inotisundira kune wakaipa, mweya woufeve. Baba tibetserei, hatichapupura nhasi tichizwa mashoko enyu. Tisunungurai Mwari wangu, mutibatsire Baba, murambe makamira nesu. Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo, tirangarirei, mirai nesu Baba musatisiya. Shoko renyu Baba ngarirambe Ishe Kristu ruri rutiziro rwedu. Mwari makanaka, kudziwa henyu Baba tinovonga. Mbiri yeMweya Mutsvene kutaura kwenyu ndiko kwatinokumbira panguva ino. Ndinonamatira Ishe Kristu boka revana venyu reDACC, Dunamis Assembly of Christ Church. Rangarirai vana venyu, ndigoisa mhuri yamakandipa mukati memavoko angu, mudzimai wangu My Prince nevana vangu vatanhatu, Brian, Samantha, Sean, Shalini Mapatya na Samuel muranda wenyu Baba, mwana wangu wamakarovhodza kuti ave Baba mubati webasa. Baba ndigona matarugotore wangu Baba Sue Prince. Varangarirei vana vangu, rangarirai vose vanobata kupupura kwa Jesu, vose varanda vaMwari, vose vana vaMwari, hama dzangu dzepedyo Baba dzandisingagoni kudoma nemazita, dziitirei zvakanaka. Varangarirei Ishe Kristu, musavasiya, rambai muinavo. Itii nyasha dzenyu Baba dzive pavari. Ndinonamatira mhuri dzavo, upenyu hwavo nezvose Baba varopafadzai kubva zvino Baba nekusingaperi.
nyasha dzajesu kristu, rudo rwaMwari Baba nekuwadzana kwomweya mutsvene dai zvanga zvava nesu kubva zvino nekusingaperi. Haleluya. Ndinokuchingamidzai mama pamberi paMwari muzita raJesu Kristu mambo wedu. Amen. Maswera sei apostle? Taswera kana maswera sei wemi? Maswera zvakanaka apostle. Maswera sei vana veDACC kwose kwamuri kumativi mana enyika. Nemi vateereri veshoko ndinokuti maswera sei. Haleluya. Amen. Tinoda kutenda Mwari, tigotenda zvikuru mweya mutsvene wadai kuuya kwatiri. Tichitenda nyasha dzaJesu Kristu, kuwadzana kwemweya mutsvene. Tichitendawo iro simba ravo ratinofamba mariri. Tichikumbirawo kwazvo kuti dai Mwari vanga vatitira zvakanaka, vatiite vatsvene kwazvo. Uye dai simba ravo raramba riri matiri, tagonawo nesuwo kuramba tichipupura kwazvo, kupupura kune tariro kuti tirege kuzungunuswa, nekuti iye wamene wakapikira, wakatendeka. Saka toda kutenda Mwari, tichitenda kuti ivo vachatita vadli venhaka yavo sezvavakataura kuna zvakazarurwa chapter 3 kubva pavhesi ya20 pamusoro peanokunda munamato wandogona ndichinamata ndichikumbira Mwari kwazvo kuti dai Mwari wanga vatita zvakanaka, tagona kuita vadli venhaka yekudenga, nekuti ndo chinangwa wai tichinamata, uye ndo chinangwa wai tichinamata tichikumbira kuti siku nesikati dai Mwari vanga vatita zvakanaka. Nekuti tsamba yazvakazarurwa chapter 3 kubva pavhesi ya20 inotarirai ndimire pasuo ndichigogodza, kana munhu akanzwa izwi rangu akazarura musuo wake, kureva kuti musuo ndo mwoyo wake, akazarura musuo wake, now ndichapinda kwaari, ndicharayira naye. Anokunda ndichamupa mubayiro, yava vhesi ya21. Anokunda ndichamupa mubayiro, now kuti agare neni pachigaro changu choushe chababa vangu, seniwo ndakakunda ndikagara pamwe chete nababa vangu pachigaro chavo choushe. Now bhuku yangu yesitsanangura ichitiyo, ane nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya mukereke. Haleluya, haleluya, haleluya. So mukupupura uku tinopupura kuti Mwari dai vatita zvakanaka, vagona kuvhenekera mweya mutsvene upinde matiri, uye simba ravo razorora patiri, nokuti isu kana tiri vadli venhaka yekudenga chatovavarira kuti tive tinowana muna Mwari, ndo simba ravo. Uye kana simba ravo rikauya, ndo rinouya richitinunura, ndo rinouya richitipa kugonesa, uye ndo vanogona voga vamene Mwari kutisunungura vachitiisa panhano kana kuti pachikero chezvinhu zvizhinjisisa zvatinoziva kuti ivo ndo vakatisika, uye vakatisika nomufananidzo wavo. Now tichibata ndima idzi kubva vhiki yapera mai takanga tichibata pamusoro pemweya yenyika nemweya yemadzinza. Now tikabata ndima dzakawanda, tikabata ndima dzekururamisa rudzi rwako, tikazobata ndima dzimwe dzakati wandei pamusoro penyasha dzavo dzekumusoro kudenga. Now tikabatawo pamusoro pekubudiswa kana kuti kurumugwa kubva mumadzinza. Zvose izvi taizvibata kuti Mwari wamene agone kutaura nesu, uye Mwari wamene atiite vatsvene kwazvo. Saka mune zvose toda kuti tende Mwari, uye tikumbire Mwari mutsvene atirangarire, amire nesu, uye vatigonese Mwari vasatisiya, nekuda kuti kana vakatisiya hatinazve rumwe rutiziro rwatinogona kuona kushe kwavo ivo Mwari. So toda kutenda Mwari, tichitenda mweya mutsvene, tichitenda dzidziso dzavo. So hatidi kuti tirambe tichipedza nguva, toda kuti tibate ndima idzi zvakatsetseka distinctly, tifambe tichipupura mashoko aMwari. Haleluya. Now nezuro takakota tichita atinoti mareferences kana kuti mascriptures, supporting scriptures, kana kuti magwaro anotibetsera kana kuti anotibvisa tibviswe murima tiiswe muchiedza, magwaro emweya mutsvene. Tikabata ndakakota ndima yemurume anonzi iye Joshua. Now Joshua achituma vakanga vachinzi ivo vasoni, kana kuti vatoti isusu muchirungu the spies, kuti vaende vanoona kuti munyika yeJeriko vangasangana here nekukunda zvikuru Mwari anga avaita vakundi kubva kumashuroko. Saka vachiinda, they went as spies, kureva kuti vakainda vachinosona nyika yeIsraeri. Haleluya mama. Amen. Praise God. Saka vachinosona nyika yeIsraeri, Mwari wamene akagonesa, akatipa mashoko makuru, mashoko makukutu, uye mashoko anotindisa kuna Mwari, kwavari ivo Mwari, kwete kuteve, kwete kung'anga kana kumasvikiro. Vakatirangaridza murume anonzi Joshua, kuti Joshua wakava mukundi, akagona kumira achitenda
nekutendavo simba ravo ivo Mwari, simba remweya mutsvene. Ndo ratoda kuti kubva zvino Mwari dai vakuitai vadli venhaka yavo, uye dai vanga vakuitaiwo vamiriri pakudla nhaka yedenga. Haleluya. Izvi toda kuti bate nekuti tiri kuona kuti vazhinji vanenge vachiri kutambudzika kwazvo pamusoro penetwork. Saka toda kuti Mwari vakubetserei kwamuri ikoko kana muchinge mava connected muchitaura kuti no, tava kunzwa shoko raMwari, nekuti shoko raMwari rinotaura kuti tichengete kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti irege kuzungunuswa, nekuti iye wakapikira wakatendeka. Nawo ngatirayirani, timutsane, tive nerudo nemabasa akanaka. Haleluya, haleluya, haleluya. So rudo nemabasa akanaka ndo vhangeri ratiri kuparidzai. So ndoda kuti mai mungoverenga zvishoma shoma ndima yamakaverenga zuro kubva kuna 1 Corinthians chapter 6 kubva pavhesi ya 16. Apa tiri kuparidza musoro weshoko mweya weufeve kana kuti mweya wekuhura. Iyo ndo one of the stronghold yaSatani yabata vana vevanhu. Vana vevanhu havachakwanisi kumira pana Mwari nenyaya yechihure. Now kuhura hakungoitwi nevakadzi chete. Ndo zvandakaparidza zuro part 1. Kunobatawo kana nevarume, nekuti pane varume mahure varume hure chaiwo chaiwo yokuti anogona kutotiza musha kwazvo. Now kana atiza musha haachatodi zvachose kana kunzwa nezvemukadzi, agotopanduka agogara kuhure, agotoshayiwa kana nezivo kuti vana variko. Haleluya, haleluya, haleluya. So izvozvo zvose izvozvo anogona kutisunungura achitibvisa mukati meutapwa ihwohwo ndo Mwari. Saka Mwari wamene ngaakuitei vatsvene kwazvo, akurangarirei uye amire nemi uye aramba achikudzidzisai. Verengai zvenyu mai pandima iyo zvakatsetseka distinctly. Haleluya. Chidzidzisai zvenyu mai, verengai zvenyu. 1 Korinde 6 pavhesi ya 15. Hongu. Musoro shoko miviri yenyu mitezo yaJesu Kristu. Now miviri yenyu mitezo yaJesu Kristu. Izvo tofana kuti tigare takazviziva, ndo zvandakaparidza zuro pamusoro pemiviri yedu, nokuti kana tichinge takapuwa upenyu naMwari, upenyu uhu ndehwaMwari, uye upenyu hwawakapuwa naMwari hahusi hwemunhu. Uye kana wapuwa upenyu, Mwari vangokupawo elisi yatinoti isusu chikwereti kana kuti mukana wekungoti ungoraramavo zvako. Saka he is the same God. Ndo Mwari vamwe chete vanogona kuti kana vangokupa elisi so vagone kungouya vachibvuta pauri. Saka muchawa ndimai zvakatsetseka mugowa zvaverengwa namai kuna 1 Corinthians chapter 6 kubva pavhesi ya 1. I have 16 I beg your pardon mai. Verengai zvenyu nekuchimbidzika. Tifambe nendimai zvakadanaka zvakatsetseka. Hallelujah. Amen. 1 Corinthians chapter 6 kubva pavhesi ya 16. Verengai musoro weshoko. Now maridzo yanhasi mweya woufeve. Now mweya wokuhura uyu ndo stronghold yabata vanhu vaMwari. Hazvinei nekuti uri waMwari, hazvinei nekuti hausi waMwari. Ndo stronghold yaSatani hurusisa. Ndoda kuti muchihwisa manje ndima yatakaverenga, nokuti zuro patakabata ndima uku takabata ndima yekuna 1 Samuel chapter 1 Samuel chapter 11 kubva pavhesi ya 1. Asi nhasi toda kuti bate ndima imwe yavamwe mai vakaita mweya wechihure uyu, nokuti vaya vanokwezva pane zvavanoita. Nokuti kukwezva ndo kunoita kuti munhu azvipigwe, afare so, aone sekuti zvinonakidza uye zvakakosha kuti ndipinde mazviri. Yakakota ndima yakuna Genesis. Asi mboverengai zvenyu mai, chimbidzikai, fambai zvenyu mai. 1 Korinde 6 pavhesi ya 16. Musoro weshoko miviri yenyu mitezo yaJesu Kristu. Izvo ngatigare tazviziva kuti miviri yedu mitezo yaJesu Kristu. Fambai zvenyu. Pavhesi 16. Hamuzivi kuti wasonganiswa nemhombwe wava muviri mumwe chete naye here? Nekuti iye unoti ava vaviri vachava nyama imwe. Haleluya, haleluya. Saka bhuku yaMwari yataura ichiti hamuzivi here kuti wasanganiswa nehure, iyewo watova hure. Ndo yatakabata zuro. Kana wasanganiswa nemhombwe, iwo wamhombwe. Nekuti bhuku inotaura ichitiyo ava vaviri vachava nyama imwe chete. Bhuku yangotsanangura ichitiyo chabatanidzwa naMwari pasava nemunhu anouya achibvisa. Saka kana wasangana nefambi wotozivawo newo kuti iwewo watovavo chinyi? Fambi. Uye chihure hakusiri kuuya uchitaura uchiinda pamusoro pechitsuri chembwa wototi ndinohura. Hai,
izvo zvinoonekwa nemabasa. Now, hamuzivi here kuti miviri yenyu iyi mitezo yaKristu. Now, ndo panotanga pavhesi ya15. Zvino verengai mai pavhesi ya15, mugoenda pavhesi ya16 yamama verengai. Pavhesi ya15. Hamuzivi kuti miviri yenyu mitezo yaKristu here? Zvino ndobvisa mitezo yaKristu ndiite mitezo yemhombwe here? Noa. Haisa bodo. Moreva here kuti imi zvairi miri yaMwari tochibvisa here miri yaMwari tochiisa hure mauri. Paul haisa bodo kwete nada kuramba pachiputukezi. Waramba. Now icho chinoita kuti arambe pane chimwe chaanoziva chiri matiri. Nekuti haugoni kuramba chinhu chisicho. Mukawa kuna vaRoma kuchapter 6 pavhesi ya1. Paul anoti toramba tiri muzivi here kuti nyasha dziwande. Iyo kuti haisha kwete hatingadaro nekuti isu takafa muzivi. Why can't you say amen? Amen. So zvekufa muzivi izvi ndo zvamufanira kuziva kuti izvo kuramba kuti tirambe tiri vatorwa kana kuti varanda pamusoro pekutadza. Hallelujah, hallelujah. Now, zvose izvi muchiva kuti hamuzivi here kuti miviri yenyu iyi mitezo yaKristu. Zvino ndobvisa here mutezo waKristu ndiite mutezo woupombwe. Iyo kuti haisha budo kwete. Pavhesi ya16 hamuzivi here kuti asanganiswa nemhombwe wava miviri mumwe chete. Nokuti iye anoti ava vaviri vachava nyama imwe chete. 1 Corinthians chapter 6 kubva pavhesi ya15 to vhesi ya6. Handei zvedu maichimudzikai. Pavhesi 16. Hamuzivi kuti wasonganiswa nemhombwe wava muviri mumwe chete naye here? Nekuti iye unoti ava vaviri vachava nyama imwe. Very good. Pavhesi ya17. Pavhesi 17. Asi wakasonganiswa naShe wava mweya mumwe chete naye. Wazviona manje handei. Pavhesi 18. Tizai upombwe. Inotombomira ipapo. Pavhesi ya18 tizai upombwe. Nekuti chinoita kuti upombe mweya iwe. Nekuti chinoita kuti upombe pane zvapinda mauri. Zvamuchawa mai vakurondedzerapo nekuti iyi part 2. Mweya weupombwe. Mweya weufeve. Mweya weuhure. Ndosaka ndati hakuna kupomba kunongobata vakadzi. Uye hakuna kupomba kunongobata varume. Chivi ukawa kuna Jacopo, James chapter 2 pavhesi ya10. Ani nani anodarika murayo mumwe chete wava nemhosva kune wose. Uye Mwari havagoni kuuya vachitonga mhosva yevakadzi vachisiya varume kana votonga mhosva yevarume vachisiya vakadzi. Nokuti kutadza ndikumwe. Uye isi tichisikwa naMwari kuna Genesis chapter 1 kubva pavhesi ya26. Mwari akati ngatisikei munhu nemufananidzo wedu. Now akavasika murume nemukadzi. Akavapa simba pamusoro pezvose zviri pano panyika. Now pane zvinokambaira zviri pamvura, zviri mukati memvura, makakanje, mapuruvuru, matacha, zvimviyo, mashaki, zvose izvi nehove dzimwe dzakanzi idlai dzine zvimbi. Mose mukapuwa simba inonomongodla nemhahle inodlaka nemunhu chaiyo nemadhoti. Iyo inosvedza kudai yakadzi musadla hove dzose dzisina zvimbi kana makwanda musadla ime muchidla so. Kurova kuti miri yenyu manje mava kutosvibisavo. Matofananawo nemakakanje. Nekuti kana Mwari vakati hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga. Mwari kana vakati hazvina kunaka usaisa chimwe chinhu chinomiririra. Hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga. Akati gai ndimutsvagire mubatiri wakamufanira. Izvi Mwari vachizvitaura vaita kuti upombwe kubude mamuri. Uye kana wava nemukadzi wako kana murume wako hauchina umwe munhu wauchafunga, hauchina rimwe hure rauchagona kufunga nezvaro. Wava kungomirira wakatarisira shoko ravo ivo Mwari rofanira kukwinisa kudenga. Uye Mwari vachikupupurirawo nemweya wavo nekuti shoko raMwari rinotaura kuna vaRoma chapter 8 kubva pavhesi ya15 kuti Mwari havana kutipa mweya weuranda. Kuva muranda manje unenge watogwa manje wakusevenzeswa naSatani. Ungovhurira munhu wose bhumugodi. Bhumugedhi rako rongoti wose wasvika anofanira kuravira kuti awo kuti usave uhwakamira sei. Inewe nenyaya yekuti unondovona kuti radova bhizinisi kana kuti uchenjeri wotozipigwa so.
wotengoita fanike kana ukasapinda mukati mehure kana kuti ukasapindiwa nevarume vanenge vachikupa mari kana kuti vanenge vachikuudza kuti mai makapenga kwazvo, kana anenge apinda mamuri akasagona kupupurawo mashoko aya, hatizivi kuti wakaita sei nekuti isu tinopinda mamuri tohwa kuti munozipa fani. Zvose izvozvo Mwari vachitaura vaidanira iwe neni kuti tiuye kwavari, uye vachidana iwe neni kuti tiuye kwavari vanga vasingatambi. Ukaona munhu achirashika, ndoda kuti mai pedzai ndima yemugoenda kuna Genesis chapter 2 pavhesi ya 18. Chimuzikai zvenyu mai, chimuzikai mai, verenga ipapo pavhesi ya 18. Tizai upombwe dowa zvivi zvose zvinoitwa nemunhu zviri kunze kwemuviri, asi unoita upombwe unotadzira muviri wake. Famba pavhesi 19. Hamuzivi here kuti muviri wenyu itemberi yomweya mutsvene uri mukati menyu wamakapiwa naMwari? Hamuzi venyu. Very good. Pavhesi 20. Nokuti makatengwa nemutengo, naizvozvo kudzai Mwari mumuviri wenyu. Makatengwa with his precious blood of Jesus. Saka unokuona munhu woita chihure wotoziva kuti haakoshesi kutengwa kwakaitwa neropa regwayana pamuchinjikwa, nekuti you are not your own. Hamusi venyimi. Kana Mwari vachikusikai vakakusikai vaine mufananidzo wavo yatira chikotea kuna Genesis chapter 1 kubva pavhesi ya 26. Vokupai simba kuti muvanamate mumweya nemuzokwadi uye muchivahla. Nyaya yekutla iyi ndo nyaya ine obedience and honor, kuzvirereka so, kugona kuteerera kana Mwari vataura, kunzvenga zvivi yatakakoterai kuna Job chapter 1 pavhesi ya 1, kuti makanga muine munhu waigara munyika yeUzi wainzi Job. Murume uyu wanga akakwana, he was perfect. Kukwana kuva munhu asina chimwe chinhu chaanonzi haana, zvose zviripo, kururama kuripo. Wanga akakwana 1 2, wanga akarurama 3, wanga ari munhu waitla Mwari. 4, wanga ari munhu wainzvenga zvivi, wanga asiri mhombwe so, wanga asingafevi. Akava nemukadzi wake 1 waakaita navo vana, vakaberekawo vana. Zvose izvozvo Mwari vachizviita, vaizviita vachititaurira vanhu vakanga vakarurama kuti tigone kururama. Uye Mwari havagoni kuita chimwe chinhu chavasingagoni kuita ivo. Kana Mwari vachitaura pamusoro pemurume anonzi iye Jesu, iye wakauya kuzoti bvisa matadzo esu uye kuti titadzirwe neiye wakauya achirevera mukadzi nhema. Misodzi yedu inyaya yamai Hana vakakona kuzvibata. Vava kuda kudla kaviri tichaibata ndima iyoyo. Mukawa kuna Isaiah chapter 11 kubva pavhesi ya 1 kuti padzinde raJesu, iro padavi raJesu pachabuda chibereko kana zvibereko zvekudzikinurwa kwedu isiwe neni. Pavhesi ya 2 paari achava nemweya wenjere, mweya wemano, mweya wowakarurama, mweya wokudzora, mweya wokuda Jehovha, mweya wokudzvenga zvivi, mweya wokunzwisisa. Paari achauya achisungira pachiuno chake panire rekururama, panire rekutenda. Righteousness shall be girdled upon his loins, and faithfulness shall be upon his own reins. Saka achiuya achiti pasimba iroro akuchitaura manje kuti ko hamuzivi here kuti asanganiswa nemhombwe wava muviri umwe chete, nekuti iye anoti ava vaviri ichava nyama imwe chete. Uye asanganiswa namhombwe wadova mhombwe, kana wasangana nehure wadovawo hure. You can't take away that. Haugoni kuzvibvisa izvozvo. Asi asanganiswa naShe wava mweya umwe chete. Why can't you say amen? Amen. Nauzonzwa Mwari manje vakuchitaura manje pamusoro pesimba rokuti kana watiza mukati moupombwe manje. Pavhesi ya 18 ya 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 18, tizai upombwe. Izvo varume vazhinji manje havachatizi. Vanototi hadzawira muhwanda hadzichanetsi kunongera. Akangoona mai yangohwaira so senguva ino yekorona, regawo manje. Ino yakauya ikarova komene, ikarova zvomene mene, ende zvokuridza vanhu, ende makaridziwa nayo korona.
Now, zvose izvo rava dambudziko manje. Varume vanenge votsvaga manje vakadzi vaya vanenge vari vulnerable kuti toda kuona vakadzi vokuti tikapinda pavari anogona kuteerera ini. Nyone nyaya desperation. Vana mai vangu vazhinji vongoti achiitai henyu sezvamareva. Zvose izvozvo wasvibisa mbiri wako. Muchiwa Paul kuna 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 15 kuti hamuzivi kuti miviri yenyu mitezo yaKristu. Zvino ndobvisa here mitezo yaKristu ndiite mitezo youpombwe. Saka ndobvisa here nekuda kuti ndashayiwa chokudya. Kuti nditange kuhura nekuti ndashayiwa ina anogona kutichengetedza. Nekuti vanhu vazhinji vanoti ko maida kundirarame nei? Ende ukada kutanga kuparidza vhangeri rakadai vanhu havaridi. Vanotiza so kuti munozvireverechi. Now, iwe kuramba kana kusaramba hauchinji nyasha dzaMwari kuti dzive pauri. Izvo zvauchinji izvozvo. Ramba ende tsamwa, ende kana watsamwa hazvichinji Mwari kuti vave Mwari, uye hazvichinji kuti vauye kuzotora vatsvene vavo uye vauye vachizokutonga iwe nekubata kwawakaita. Nokuti umwe nomwe achauya achitaura nyaya dzake pamberi paMwari nezvaakabata. Izvo zvizivei. Haugoni kutiza pakutongwa. Muchiwa Mwari vachiti kutongwa zvakunononoka vanakomana vanhu vanosimbirira kuita mabasa asakarurama. Zvose izvo zvomuchizviita musafunga kuti unotiza kutongwa kwaMwari. Ndakakukotirei kuna zvakazarurwa Revelations chapter 20 kubva pavhesi ya 11. Kutongwa kwokupedzisira. Ari John wakanga ari pachikomo chePatmos navabofu. Zvino ndakaona vhesi ya 11 kubva pavhesi ya 15. Zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena naiye akanga akagara pamusoro pacho. Nyika nedenga zvikatiza pamberi pake. Zvichatiza nezuva rekutongwa. Nokuti mukaverenga tsamba yemurume anonzi Dhani ndinomuda chaizvo naDhani uku chapter 7 pavhesi ya 9. Anoti ndakaona mukuru akakwegura kudarika makore ake akagara pachigaro chemusha. Pachigaro chake chekutonga akanga aine vhudzi ranga rakachena semakushe egwayana. Now, zvakanga akapfeka muviri make makachena semazaya echando. Ndokubva ndaona pachigaro chake paine moto womurazva womoto. Pamakumbo pake paine gwisi gwemoto gwaierera. Puku dzikazarugwa kutonga kukatanga. Iyo ndio yamuri kuhwayo yatiri kukotai kuna zvakazarurwa chapter 20 kubva pavhesi ya 11. Kuti zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena naiye akanga akagara pamusoro pacho. Vari Mwari. Izvo musafunga kuti havazviiti nokuti Mwari havarevi zvinhu zvavasingazadzisi. Kana vakati iwe unofanira kuzvagwa ukavapo vanogozochinja sei kuti zvavakanyora zvisava zvisiri izvo. Akanga akagara pachigaro chake. Nyika nedenga zvikatiza pamberi pake. Muchiwa kuna Matthew chapter 24 pavhesi ya 34. Kuti zvirokwazvo zvinhu izvi hazvingapfuuridzinguka kungapfuuri kusvika zvose zvandakareva zvaitika. Pavhesi ya 35 denga nenyika zvichapfuura asi shoko randakareva haringapfuuri. Ndosaka muchiwa kuti ndakaona iye akanga agara pachigaro chemusa. Nyika nedenga zvikatiza. Ari John wakanga oreva pachigaro chemusa. Chese vanga vapupura nyaya iyoyo kuna Matthew 24. Vachikuudzai kana pavhesi 32 kuti dzidzai pamuonde. Munoona kuti kana yava nguva yezhizha kana nguva yechirimo mvura yoda kunaya muona kutungwa kwemuti. Naizvo zvichirangarirai kuziva kuti kana kuuya kwomwanakomana womunhu kwakuuya chionai zviratidzo zvandakanyora kuti kana zvoitika chitizai chifeve. Tizai mukuuroko. Nokuti ndo stronghold yabata manje Satan kuti vanhu vachibuda mairi havachagoni manje kuti ino muda kundibude muda kundiraramiswe nani. Alright, ndo vanga vachindibhadharira rendi saka ndodini. Alright, zvose izvo zvouchitaura iwe uchiwa Mwari vachivhunza Pauro achivhunza kuti hamuzivi kuti 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 15 ko hamuzivi kuti miviri yenyu iyi mitezo yaKristu here. Zvino ndobvisa mitezo yaKristu ndiite mitezo youpombwe here. Iyo taisha kwete. Hatingagoni kudereso kuti toita substitute yaMwari nechihure. Now iyo nyaya yechihureyo ndo yakaparadzanisa Mwari nesungano yavanga vaita naSamson naDelilah. Tichaiparidza mangwana. Asi nhasi ndiyaJezebheli. Hure ramakoko ucharihwa nyaya yarakaita. Ndo mwe wabata manje vanhu vazhinji
mumwe murume anogona kuita mweya waJezebel so kana kuti anotiza musha kuinda zvachose nechiure. Vana vagotambura kusvika kuti ko baba varipi havangawanikwi. But manje muchiwa manje zvakazarwa chapter 20 kuti nezvino zvawakaita uchatotongwa. Now ndikaona denga nenyika zvikatiza pamberi pake, ipapo ndakaona vakafa vaduku navakuru vamire pamberi pechigaro cheushe, bhuku dzikazarurwa neimwe bhuku youpenyu ikazarurwa, vakafa vakatongwa nezvavakanga vakabata, zvakanyorwa mukati mebhuku yavo nezvavakabata. Pavhesi 13 gungwa rikabudisawo vakafa vakanga vari mariri, vose vakaita maaccident, vose vamohwa kuchikwa kwaita crash vawira mudziva, vose vachabudiswa negungwa. Nokuti is the only God who can speak and can talk. Mukaenda kuna mariro aJeremiah, Lamentations, kuungudza kwaJeremiah chapter 3 pavhesi 36, ko zvakaipa nezvakanaka hazvipi pamuromo wokumusorosoro here? Ndiani angataura zvikasaitika? He is the only God who can speak and he can make it to happen. Ndo zvakanaka nezvakaipa hazvipi pamuromo wokumusorosoro here? Ukazozvikana Zera 37 inokuudzai kuti ko munhu anonyunyutireiko kana achitongwa nezvivi zvaanobata naMwari. Ndokutongwa kwandiri kuverengerai kuna zvakazarwa chapter 20 pavhesi 11. Ndokubatai manje pavhesi 13 andachikukoterai paipo kuti gungwa rikabudisa vakafa vakanga vari mariri norufu neHadhesi, zvikabudisawo vakanga vari mukati mazviri, mumwe nomumwe akatongwa sekubata kwake. Saka ugoni kutiza kutongwa. No, Hadhesi ndokuri kugochewa vanhu, ndokuri kumanikidzwa vanhu. Iri harisiri gehena iri. Ndokuri kumanikidzwa vanhu kuti vakafa vasiri muna Mwari vari mukati mekumanikidzwa izvozvi. Ende havana zororo. Unoona vamwe vanenge vachimuka zviri zvipoko zviyazve, vamwe vanenge vakamuka vachihura. Tine chimwe chipoko chakanetsa kwazvo ndakatoparadzanisa chozuro kuBhurawayo chainzi Pegi. Wakafa riri hure. Otoita zvokutomirira motikari dzevanhu vanofamba usiku, anotoziva kuti kana vari varume, ende mweya wesvina unotoziva umwe mweya wesvina kuti akuuya uko murume wanodawo mahure, chomira so kuAthlon kuBhurawayo chotomisa motikari so, iwo otomira woti ndaona hure nokuti chinofadza meso. Nokuti ukawa uko kuna Genesis chapter 3 pavhesi 6, no, mukadzi wakaona kuti 1 zvakanaka kudliwa, 2 zvaifadza meso, 3 zvichingwadza pfungwa. Unoona sekuti kumira uchimirira vamwe vachipfuura kwai vakavata. Indi ndakangwara uye indi ndakapenga izvo unopenga. Na waiti kana akamira yeye Pegi wopinda manje mukati memota wogara onyemwerera, izvo waida kungokuudza chete kuti ini ndakafa ndiri hure. Anyemwerera vanhu vozipigwa manje, marume vaya vanoda mahure vaya, achitaura nyaya vachifamba so vari mukati memota vachifamba. Izvo panenge pane karima so paanongopinda pakachena so kutarisa pasiti pepe pane makumbo anga akatsukira. Achionawo kana mazamu iyo mahure anozobva agona manje, chero achiyamwisa anopfeka bra, kana anga achipfeka D36 anopfeka D30 kana D20. Ndizivi madzimai ndimunoziva masaizi enyu, ndoziva nokutotengera mukadzi wangu mabra, nekuti hakuna murume akachenjera asingagoni kutengera mukadzi wake zvipfeko zvokupfeka. No, kana anga achimwisa riri zamu manje ranga rakarembera kudai, anotora chibhura chituku kuti akwidze mazamu, wochiona chifuva manje wofunga sekuti ichiri mvana, pamwe atosotora futi mimba. Achipinda uone kana mukati mewasotora mimba imomo ugoona manje kuri hwakaonoita nemuchetura poison. Chipinda mukati mako wozimba dumbu, wouya woti kwai uyai munamate kwatiti hatinamatiri benzizo, hatipengi izvozvo, hatiti izvozvo. Now achidero Pegi waiti wachifamba vanhu vototi paanoita palight paya hauchaoni munhu, uona munhu uya accident wafa. Vakafa vakawanda varume rechihure ichocho paAthlon paBhurawayo kubva kuma84 kusvika kuma1996-95. Na kune vamwe vakazoendawo vanhu vada vaMwari vakakumbira kuti nyasha dzaMwari ngadziwande kuti vanhu havangafi nemweya wesvina. Yatiri kuudza kuti gungwa rikabudisawo vakafa vari mukati mavariri nerufu neHadhesi. Vanga ari muHadhesi izvozvi nokuti ari kutongwa muHadhesi. Mumwe nomumwe akatongwa sekubata kwake. Pavhesi 14 ipapo rufu neHadhesi zvikakandwa mudziva remoto, ndihwo rufu rwechipiri, ndo dziva remoto. Izvi zvaionekwa zvichazoitika. Saka vose vanohura vaya vari mukati meHadhesi vari kugochewa, vari kufurayiwa so.
ndimunofarira kuita bhurai chaizvo muchitora kana hochi dzakadzi musadla uko. Nokuti kuna Isaiah 66 pavhesi ya15 Mwari vakadzika nengoro dzavo dzichamupupuri vachiuya kuzotaridza kutsamwa kwose pamusoro pevana vevanhu. Ngoro dzavo dzichafanana nengoro dzemoto kuuya kuzoparadza vana vevanhu vakaita zvakaipa vanotevera vamwe kumunda vamwe vari pakati. Totevera vamwe kumunda vari pakati sokuti tauya kuzorima ravira kudai kwava kuma9 vamwe vanguri varohwa nedova iwe unofunga kuti wakangwara ndozoitawo mahure achiita zvinhu anofunga kuti wakangwara kudarika asingaiti. Uchitovanza sofoni uri murume kana mukadzi izvo zvauri kuita izvo zvine mubayiro izvo zvine kutongwa uye uchiwa kuchidzi ipopo rufu nehadhisi zvikabudisa vanga vari mukati medziva ndiwo rufu rwechipiri ndiwo dziva remoto. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu akakandwa mukati medziva remoto. Why can you say amen? Amen. Revelation chapter 20 pavhesi ya15 iyi nhunga nyaya kuva kudzidzisai kuti tichipinda manje mukati mekuzipa kweshoko raMwari. Pauro akuudzai kuti tobvisa here Mwari kuti tiite chihure. Pauro akati hazvigoni. Torasha here mutezo watinawo wakatanga na Mwari. 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya15 Mwari Pauro akati hazvibviri izvozvo makatengwa nemuchinjikwa imi. Vhesi ya20 you have been bought by the precious blood of Jesus. Why can you say amen? Amen. Saka uramba uri hure sei? Ndichikuudzai kuti kuna Genesis uku misodzi yedu ihanya nekuda kwamai Eva vakakona kuzvibata. Zvose izvo tichikuudzai wotofunga sokuti zvangeri ndere vamwe iwo koindere vamwe izvo ndezvekwako izvo. Izvo ndezvekwako izvo. Zvose izvo zvouchizviita unofungidza kuti wakangwara kwazvo. Hauna kumbongwara iwe. Hauna kumbongwara zvachose ndi vana musoro bhangu muchahwatsiwa. Uchiwapowa achitaura pamusoro pevana veIsraeri vakaramba kutevera Mwari so achivaparidzira vhangeri ivo ndokuoma musoro kuna 1 Corinthians chapter 10 kubva pavhesi ya1. Tirege kuedza Mwari sevana veIsraeri. Ndo musoro weshoko wendima iyo. Ndinoida ndima iyo nokuti handidi hama dzangu kuti murege kuziva kuti madzibaba edu ose akanga ari pasi pegore uye kuti vose vakayambukira kumagungwa vose vakabhabhatidzwa muna Mozisi mugore nemugungwa vose vakadya zvokudya zvomweya zviuta zvokudya zvomweya yainzi mana. What is it? Chichi chavaidya kuti vachida kuti chii chodzi ichi chatodya cho ichi vasingazivi. Vakadya zvokudya zvomweya vose vakanwa zvokumwa zvomweya padombo remweya rakavatevera. Dombo iri rakanga reKristu Jesu. Zvakazoita kuti Mozisi watadze kuteveranzi indautaura nedombo ribudise mvura paMiribha iye akandorova dombo. Mwari vakati handitangi handipo tauri newe ndakakubudza mutemo iwe handipo ndichabudisa mvura asi nezvawaita hauchapindi munyika ichipikirwa nenyaya yekusateerera pavhesi ya5. Asi Mwari haana kufara nevazhinji vose nokuti vakaparadzwa murenje. Na upenyu hwaunorarama its figuratively upenyu hwevana veIsraeri vachibuda munyika yeEgypt vachienda kunyika yeKenani, the promised land. Ndo upenyu hwaunorarama izvozvo. Kana uri mukati mechihure, kana uri mukati mekuhura mwewo woufeve, mwewo wokuhura, ingoziva kuti figuratively ndo nyama yako yauri kungoita. Ndakakuudzai izvo pamusoro peupenyu hwaunorarama ingano so rungano so gwaunorarama so usingatozivi. Nekuti chikuraisai udzi wangano uchiti zuro rungano kumwe nana mbuya wedu ndakaita ropa rakanaka ndakaberekegwa kunana mbuya vangu vachiva penyu ndikakura vakandirera. Ndakakura ndiri mwana wakakudzwa kumushaini kwachivi. Anoziva mwana wangu uyu anoona uyu Nandi Jane takavarasha mwana wangu uyu kwachivi ndo kwandakakurira ini grade 1 to grade 7. Saka ndoziva upenyu. Na tikakura tichirereiwa isu nana mbuya vachiti waita kumisha kwa mai vako nekumusha na kwa baba vako vana mbuya vangu vakandirera ini. Very intelligent kids that ndiri kuzeva ikoko but I am where I am now because of God's grace. Why can you say amen? Amen. Now vachitiudza rungano gwavaitiudza rumwe rungano gwaisiririsa so uchiudziwa so kuti pakazodai wozoudza rumwe rungano gwana madlavani mugomo zidlavani mugomo ranga rine ziziso pauma so wanga usingavati chicheo kuti ngano iyi ndichavata here wovhunduka wozoudza kumwe rungano kwokuti uchiraigwa so rumwe rungano waiti gwapererei gwatopera so. Na kumwe rungano gwairamba kuchiinda mazuva akawanda motoita 3-4 days muchiti manheru tisakanga marungano guya hakuna kupera vokuudzai kuti muchaziva patakasina kuti pakati kuchinakidza kune urefu na upenyu hwenyu rungano.
vangu mararamiro so kurarama kwenyu kunokuisa urombo. Wangorarama 18 years kudai wapinda mkati memahure wadai wabakwa neAIDS kudai hakuna munhu. 19 years awakangogwara nemusoro meningitis hakuna munhu. Vamwe kuno kusirisa so nechihure chamemuchita so woshaya kuti kunguva yose tichifunga sokuti munhu anga right kozosiririsa. Vanhu vachishaya kuti navedu hamugoni kugara mumba. Madii kugara mumba. Mungoitawo munhu kwayeso. Unogobudza ani. Anoti achibuda mumba inoenda kubasa na6 anodzoka mumba the following day na6. Maivoti mosevenza basa rudzika ndo kubasa kwedu. Rungano kwako uko. Kuchindosirisa vana vachishaya mufaro haupo. Now, uchiinda futi kuperi, vamwe vanorungano kwokuti unoshaya kuti kuchinakidza so kuti wewe ruva rakanaka kudai rabviswa naMwari. Asi bhuku yaMwari yakareva. Kuna Deuteronomy chapter 32 verse 39. Tarirai muone kuti ndini iye, hakuna umwe Mwari kuzhe kwangu ini Mwari. Pavana vavamwari venyu vose, hakuna anogona kuuya achivhika paruvoko rwangu. Ndini Mwari anouraya, ndini Mwari anoraramisa. Ndini Mwari anoisa kuhiro, ndini Mwari anokwidzazve. Yangofanana na 1 Samuel chapter 2 verse 6. Verse 7 inozoti ndini Mwari anoropafadza, ndini Mwari anotorazve, ndini Mwari anotuka. Vamwe mobhisi kwa ufumu hwamamapuwa naMwari kuti muchengete mhuri dzenyu. Nekuda kuti mwanaona kuti hatizambitanga kuchengeta panyika iwe ngatikutore. Ngapese wauraya mai vane chihure. Kana baba chaiye vari mumusha nechihure. Pane vamwe mamai vanondotsvaga maboyfriends uko. Iwo chiwa Malachi chapter 2 verse 15. Ko wakagoitire mumwe chete oga iye wakatsvaga rudzi rwaMwari. Ko haana kuita mumwe chete oga here kunyanga akanga ine mweya wakasara. Nekudaro ngakurege kuva neumwe anonyengera mukadzi weujaya hwako. Your first wife, your first husband. Bhuku yangu inoenda kuperi pavhesi 6 yote Mwari nekudaro nekuti Mwari vanovenga kurambana. Ngazoti handingarambi chigara nehure ini ndopenga here ini otiza kwewazviitirei oramba akachengeta nehure. Oramba achimirira kuti afa achiona kuti baba vanongouya every time patowacha mabhuruku avo mei makazara makodhomu. Wonoziva kuti itsika, wonoti kana wapurukwa mai ndiwo vanotanga kutoti unzai mabhuruku ayo kuvana kana vana vechisikana. Handinowacha ndini vachitya kuti mai baba vanoonekwa urema hwavo nevana. Uchienda kusho uchidzi zibhoi rine ndebvu rakura kuderozo. Nezimhazha rawavevura manje hamuchina kana chinhu rangosara rava zimusuvu nokuti unoda kunzi udzibhoi uko. Nechihure. Mweya wofeve. Kana wakubata so unoita umwe munhu anoita chikara. Rungano gwako so goshaikwa kuti rungano gwako gwatokuudza kwakamira sei. Ozochiparidza manje dzekudai vasingadi kuinda kudenga havagudi. Rungano igogo havagudi. Rungano gwako gunopera so paivapo hongu ndopapera sarungano. Wadorarama wadorarama. Wamuparidzi chapter 3 Ecclesiastes chapter 3 kubva verse 19. Nokuti zvinoitika vanakomana vavo ndozvoitikwawo mhuka. Zvose zvoitikwa chinhu chimwe. Munhu haana paanopfuura mhuka. Nekuti zvose zvine kufema kumwe. Now, zvose hazvina maturo. Kana uchirova dacha paya uchiritsika kana chimviyo uchichitsatisa nezigumbo rako iro. Uchienda kunotsvaga mahure nemvana kana uchitoenda kutohura uko watanga kutopenda miromo uchamuhwa mukadzi waipenda miromo achifunga kuti chihure chichabhadhara. Ino muna Mwari chihure hachibhadhari hama yangu. Ototendeuka. Kutongwa zvakunononoka. Vanakomana vanosimbirira kuti mabasa asakarurama. Iri grace period yamuri kupuwa kudai. Nguva yenyasha. Iwo ndio paunenge woti uri baba manje wabva foni unongo uchindogesa wakaruma foni sebenzuko. Kuti foni ikarira unoita sekuti uchasvedza. Vanhu vangoshayiwa kuti ko mamanya maita sei baba. Inyaya yekuti wakasungwa pajoko rosakarurama. Ezekiel chapter 33 verse 11. Handifari nerufu rwakaipa. Ndinopika noupenyu huno ndozvinotaura Jehovha. Vachipika noupenyu hwavo nokuti vanopika nechinhu chiri pamusoro paupenyu hwavo. Ndinopika noupenyu huno ndozvinotaura Jehovha. Ezekiel chapter 33 verse 11. Handifari nerufu rwakaipa. Asi kuti wakaifa atendeuke panzira yake sakarurama. Tendevukai. Mungafireiko vana veimba Israeri? Chihure here. Kufira girlfriend. Small house. Kufira sugar mama. Inokupa maconditions uko. Rungano gwako manje gongopera sedova so. Icho Job achitaura kuti munhu anobarwa nemukadzi ane mazuva mashoma azere nekutambudzika. Iwo zvipa kutambudzika
pamusoro pekutambudzika paunofanira kuti ungotambudzika one kuti zvakanyogwa naMwari iri nhendero yaMwari, nekuti kurarama inhendero yaMwari. Hauzviraramisi iwe woga iwe. Safunga kuti wakangwara uye unogona kungorarama kararamiro kwaunongoda kuti Mwari unobasa unozvibatsira, usanyepa mhani iwe. Iyo wakaita oxygen yekuti vanhu vafe, iwo maventilators iwo necorona iyo ino. Hachifara chimwe chisongo ndakwira chichimba nhasi. Vamwe baba vakaimba vakarohwa mahure negore yecorona. Vakarohwa mahure. Zvikoro zvakavhagwa nekuda kwecorona. Vakamanya mahure. Vakarira mahure. Vachiimba baba, dzokai kunashe. Dzokai kunashe. Kwete chihure icho. Vakarira mahure izvo zvinhu zvari mukati kuti todipi zvisina vhagwa manje. Kaenda kuna Isaiah chapter 26 baba verse ya 19. Pindai mukati meimba. Muvhare mukoro wenyu wedzimba dzemukati. Kusvika kutsama kwangu kwapfuura till my indignation comes. Nekuti ndiri Mwari wauya kuzoranga vana pavhesi ya 20, kuzoranga vana nezvivi zvavo pamusoro pekuipa kwavo nemweya woufeve. Mona chihure soko ngefanike zvinhu zvinofadza. Nawo nyika ichatadza kuchengeta vakafa nekuti ichatadza kuvafunira. Muchiona mamass graves achiitika kudai, Mwari vachiranga. Ufunga kana vakaranga nguva yaNoako, vanhu vakanga vavodza mufambiro wavo nechihure ichochi. Nguva yeSodoma neGomora dzaita ngochani, vakarangwa naMwari. Iwo unoramba uchihura so uchiva Mwari vachiti hamuzivi here kuti miri yenyu imi temberi yaMwari. Kana munhu akatadzira temberi yaMwari, watadzira Mwari nekuti temberi yaMwari itsvene, ndimi iyo. 1 Corinthians chapter 3 pavhesi ya 16 to 17. Why can you say amen? Amen. Kana pachivi chaipo chaipo anosiziva mufana wangu uyu madhlangovo uyu. Vakawanda mahure so uchiona nekuti sepachipi pa10 off vanenge vakauya manje vakazara pamagonyeti paya. Safunga kuti vanouya kuzoita business inyaya yekutsvaga kuti vatengese mupiri. Iwo newo zibaba racho futi zibaba risingangori kufamba nebhaibheri. Paringe roita accident kana paringe rogwara ndoporoti uyai mbundinamatira hatinamatiri benzi izvo. Ndofunga kuti ngaya kuzoshisha nyama yafa yogeresu. Iwo Mwari wakati nezvakafa zvoga musabata kuti uyai muise ruoko pamusoro pemunhu wautandadza nekuda kwechihure. Kana usati watendeuka hatipo kuiti, uye kana usati watendeuka nemwoyo wezvokwadi hatipo kuiti izvozvo. Uye vamwe mazihure futi ari mazikuru emuchechi. Kawa kuna Ezekiel chapter 13 ndakaiparidza zuro iyo pavhesi ya 3. Vaprofita venyava vana veIsraeri, kureva imi muri vana veIsraeri, makava ari mukati mematongo. Nokomanzikwa ndokwadzorwa matumbu tokwadzomanyira. Chihowe maskandal ava haaperi. Upenyu hwenyu vangu vazhinji kudai so rungano gongoperera so semhute sedova kwatoinda matoparara so ukawa kuna face guyo kwa Solomon, Songs of Solomon chapter 1 pavhesi ya 6. No, iye Solomon achitaura kuti musatarira kusviba kwandakaita kudai zuva rakatipisa. Vanakomana wababa vangu ini madzikoma angu vakandiseka, vakandiita murindi weminda yavo yemuzambiringa wangu. Muta ndikarega kuchengeta wemuzambiringa wangu ukadliwa neshiri. Maparadzi wamose vamwe zviuna hapachina, health hapachina, manguva mazumbu akapinda nyoka nenyaya yechihure, mweya ufeve, mweya wokura. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Izvo uchiparidza kudai vanozvitaura ichi torega kuzviparidza izvo zvichidzivisa zviita. Iyo bhuku yangu ichitaura kuna Matthew chapter 28 pavhesi ya 20. Vadzidzisei kutevera zvose zvandakakurayirai. Tarirai ndinemi kubva zvino kusvika kumagumo. Vari Mwari vaitaura. The last verse ya Matthew. Ndo bhuku yekupedzisira ya Matthew. Izvo tokuudzai kuti mutendeuke mubude muzvivi. Kuna Genesis uku chapter 2 pavhesi ya 18. Mwari vachitaura nemurume anonzi iwe ndiwadoreva iwe anonzi iwe. Murume chaiye anonzi iwe. Jehovha Mwari akati hazvina kunaka kuti munhu agare ari woga, ndichamuitira mubatsiri akamukwanira. Jehovha Mwari akaumba munhu akaitawo mufananidzo wake zvose, akaumba munhu ndokumupawo mukadzi
Hino kana mune vakadzi muchiita kundohurawo kumunorevei kwemi. Ndakuudzai kuna Genesis chapter 3 kubva pavhesi ya6. Mai Eva, misodzi yedu ndi imai yamai Eva vakakona kuzvibata nenyaya yekungoda kudya kamwe chete kudai. Ukaendawo kuna vaHebrew kune nyaya yekuda kudya kamwe chete. Munoda kuravira so ndo pamoperera vazhinji. Muchiwandi kuverengerai pamusoro pevana veIsraeri vakaparadzwa vese murenje nenyaya yekusateerera. Vanga vari pamusoro pe20 years ndo vakapinda. Vamwe vose vakaperera murenje kuti vana musoro bhangu. Save to Caleb na Joshua. Vakaenda vachinosona naAmalekites vakati nonokuda vamwe vakati hazviiti. Chihure chichiitwa mukati merenje. Mozisi aenda kunonamata ku40 days mugomo raMwari Herob. Akati unopenga iwe. Ndikareka kuzipigwa pano. Lachangokuparadzai. Ndakuudzai ndikati musafunga kuti Mwari vanoda kukuparadzai. Kana vakaparadza vanhu nguva yaNoa, vakaparadza rudzi gose, vakaparadza vanhu nguva yaSodhoma neGomora, vakatora kuti usacheuka, iwe unoramba uchingocheuka. Mukadzi waLoti wakacheuka akashanduka kuita munyu. Vamwe venyu muri kuramba muchicheuka muchida chihure, edzi ngaikubatei. Kana and we don't apologize. Kana uri muzivi, rarama muzivi imomo. Paul taura kuna vaRoma chapter 6 pavhesi ya1 kuti toramba tiri muzivi here kuti nyasha dziwande. Iwo taisho kwete, takarombwa kuziviso. Takava muzivi, tikapambanidzwa naye, sezvo iye akapambanidzwa, akafa akamuka, nesu takamutswawo, tichamutswawo pamwe chete naye. Why can you say amen? Amen. Saka chihure unochidii? Washaiwei? Uchipenda uri mwanasikana kudai uchipenda miromo yako nechinyi. Iyo makeup amunodawa, munozako akatangira, ndo yatoda kubata nhasi. Muzive chaizvo kuti chiya chinonzi chihure chinhu chakaipa. Muzive kwayakatangira. Pane mai angaita zvairova uko. Zvairova chaizvo. Ikatotsausa munhu wanga agadzwa naMwari Ahabhu. Anonzi Jezebel, hure remakoko. Zvishwa kunzi ane mweya waJezebel. Munoziva pandima dzacho dzinowanikwa kupi nhasi toda kukuvhurirai mudziwisise. Apa takachikokudzidzisai tachingorova pamusoro chete. Takuda kuchipinda manje mukati. Chikuchiwisisa. Figuratively so, upenyu hwako idova so, kunongoinda so. Munhu akapuhwa mazuva naMwari pano panyika ane mazuva ake mashoma ekurarama azere nokutambudzika. No, anokura agosava seruva, agogonzvenga semvuri so. Job chapter 14 kubva pavhesi ya1. Ino kana Mwari vachiti mazuva ako ndeyekutambudzika, nenyaya yamai Hana vakakona kuzvibata uko, iwe uchingoramba uchingoita nharo so, nokuti ndo pakabva kutukwa kwose. Tikazowedzegwa manje kuti panguva iyoyo munhu wairarama kuma 900 years, kuna Genesis chapter 3 vakati boda handichaiti, handichabati. Vaona kuti munhu mafambiro ake avora. Genesis chapter 6. Zvino Jehovha wakaona pavhesi ya5, Genesis chapter 6 pavhesi ya5. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavana vavanhu kwakanga kuri kukuru kwazvo panyika, nendangariro dzavo dzokufunga kwemwoyo yavo dzanga dzakaipa nguva dzose, semaipira amakaita kudai nechihure. Jehovha akazvidemba pamusoro pekuti ndakasikireko munhu panyika, akava neshungu pamwoyo wake. Jehovha akati chaparadza vanhu, ndichigovabvisa vose nemhuka nezvose, pangosara pasina kana chinhu, save to Noah. Asi Noah wakandigwa nyasha natsitsi, nyasha netsitsi naMwari. Uye marudzi aNoah ndiwo aya, nokuti Noah wakanga ari munhu wakanga akarurama, asina mhosva mumarudzi ake ose. Noah akafamba naMwari saEnoch. Genesis chapter 6 pavhesi ya5 kusvika pavhesi ya7. Why can you say amen, baba? Amen. Zvose izvi tichikuparidzirai, munoona sekuti tiri kukuvengai. Tokukuvengerei chishoko raMwari chiti tizai upombwe. Flee away from fornication. 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya15 to verse ya20. Muchiwa Mwari vachimbowa kuti tizai upombwe. Iwe unoramba wakati mupamba nehure rako, and haudi kuriraga zvachose kutihure racho ndinoita kuti urambe kunamata Mwari. Ende unotoziva kuti kana wangotoziva Mwari chete hauchauyi kwandiri. Saka rokuisira kusina. Paul achitaura kuna vaRoma chapter 1 kubva pavhesi ya19. Mwari vachiomba so kuti unoziva Paul wakaparidza mharidzo dzimwe dzokuti kana mamuri vanhu vaiteerera shoko raMwari mangadai makatendevuka karini. Vazhinji vachiri muzivi, munoshandira so, unotonamata hure so. Ukanzwa Paul achitaura kuna vaRoma chapter 1 kubva pavhesi ya19, nokuti izvo zvisingazikanwi naMwari, izvo zvisingazikanwi
zvamwari zvinoonekwa mukati mavo nokuti Mwari akazvitaridza pavari. No, Mwari akakutaridzai tsika dzavo mamuri nokuti kubvira pakusika kwenyika izvo zvake zvisingaonekwi iro simba rake guru risingaperi noumwari hwake zvinoonekwa kwazvo zvichizikanwa pazvinhu zvose zvakaitwa kuti varege kuva nepembedzo mazviri. Musazorova matuturi muchiti takapenga toziva isu hatoziva isu uye vawanda vana Professor Kitsa Check of all trades Master of none ndoziva sichozikanwa hapana nezvaanoziva haazivi. Anenge ada kupa mavhesi asiri mubhaibheri. Mwari anobatsira zvibatsirawo hamuoni kuti sika rudzi ndo yakaita kuti nerudzi gwangu gose vana vangu vaende kuchikoro. Iwocho wapo achitaura kuna vaKorinde chapter 1 Corinthians chapter 6 kubva vhesi ya 15 hamuzivi kuti miviri yenyu iyi mitezo yaKristu here. Zvino ndobvisa here mutezo waKristu ndiite mutezo woupombwe? Iye woti kwete. Saka wondiudza kuti iwo wanenge achikuudza kuti sikarudzi yangu yakaindisa vana kuchikoro vose usandiudza chihure. Wochimuudza manje vhesi 1 Corinthians chapter 6 kubva vhesi ya 15. Hamuzivi kuti akasanganiswa nehure wava hure wakasanganiswa nemhombwe wava mhombwewo nokuti zvinoonekwa kunzi avo vaviri vachava nyama imwe chete asi wasanganiswa naShe wava mweya mumwe chete wava Mwari. Yava vhesi ya 16 iyo. Iyo tiri kungoikota chete tichipinda manje muzimai mai rechihure. Iro raita kuti vakadzi vazhinji manje vachitevera svina. Izvo uchivavudza kudai vanenge vachiti vanorevere chii izvozvo. Torega kuzvireva waoda kuti reve zvipiwe. Zvaoda kuti tisareva, zvaoda kuti tirevewe ndezvipi. Iwo uchiwisigwa kusvina nemahuri aunoda kudai so. Nokuti haugoni kuvata chaiko hope kana usina kutekstera nehure rako romanchira. Mai voti no, kana yava nguva mubedroom is special time. Chinzi my phone baba anopinda mutoilet agogara for 20 minutes achita fanika anoita dhodho. Iye achitekesera nemahure one by one. Unonda vakuvata wava papi chimbotitumirawo nudhu. Ino pamwe muri mutungamiri wenzanga kuchechi. Pamwe ndime muchibata mari chaizvo. Ende mari dzacho iyo muri treasure ndo yame muchitora muchitohura uko. Mari dzoshota sangano rogomera. Uchitora nevana vechikoro chaiwo. Uchindovata navo mukati memota uko. Mota gare panapa yafa. Mota yangu inonetsa chaizvo. Yevamwe vakatenga sure kwangu haipindi mugaraji manga inongopinda kana yosevhisiwa. Yako inogara yakadzi 1 yafa clash 2 yafa bojo izvo ndo chihure chawakaita wakatora wakatinda mota iyoyo. Uchizipigwa chaizvo nemahure ende uchinakigwa kwazvo. Ende unenge uchifunga unoita zvinhu mukuvanda. Izvo hautozivi kuti kuvanda ikokoko ungavanzira vanhu vari pano panyika asi hawavanziri Mwari vari kudenga. Uchizvinatsa kwazvo nekuti unotenga kana nemabhinzi ekuisa muchivuno kuti varume vaya vanenge vachikuona vaone kuti zveshuwa iwo unogona kutambisa chivuno kwazvo kana wava panovo. Izvo uchizviita mwana wavanhu uchiudzwa kuti ko hamuzivi here kuti miri yenyu iri itemberi yaMwari. Kana munhu akatadzira temberi yaMwari atadzira iye nekuti temberi yaMwari itsvene ndimi iyo. 1 Corinthians chapter 3 kubva pavhesi ya 16 kusvika pavhesi ya 17. Why can you say amen? Amen. Iwo unongoramba uchita sebenzisi kudai. Wainda wanotenga mabhidzi wamapeka wadini nezvuma nechinyi ende zvuma zvacho zvichiyerera kwazvo zvinenge zvine chazvinoreva nekuti munhu kana achipfeka chuma anenge achiziva chazvinoreva. Chimwe chikazoda chikadai izvi ndechekuti ndakapuwa ndikazombodai ndikaenda kuchina Mwari kutoenda china Mwari kuitira chihure kuitira kuhura chaiko mweya woufeve kutohura chaiko. Ndofarira baba vangu chaizvo vakaparidza kumashoko baba vacho weshe achitaura kuti Nisbet uyaone wantu valonzi makumba vaiparidza vaona kuti vanova vanhu mufambiro wanga waora ende wakaora. Ende ukava kuna Genesis uku chapter 6 pavhesi ya 11 Mwari vachitaura kuti nyika yakanga yaora pamberi paMwari. Nyika yakanga izere nokumanikidzwa nechihure. Mwari akaona kuti nyika yaora nokuti vanhu vose vakanga vavodza mufambiro wavo panyika. Ipapo Mwari akati kuna Noa ndichaparadza vanhu vose ava kusvika pamberi pangu vabve vose nokuti vakatadza kururama pamberi pangu. Ndofunga kuti kana vakasvita nguva yeno wavagorega nyika yako nguva yako iwe. Iwo chiwa Mwari vachiti 1,000 years is a day to me. Makore zuru izuva rimwe chete.
neyo kana une 50 kana 60 years kana iwe vamwe vasati vatopusika kuma 40 chakadaro kwatava isi vamoko vanongoperera kuma 20 chakadaroko mati vakuzvikuva kare motogwara wabakwa nerunyoka watotora mukadzi wemunhu musoja anotosevedza voko iwe wofungidza kuti zvakanaka kuti tipinde pari iwo ta condition ndekuti kana mukapinda panapa kana watopinda panapa unofanira kuramba uchipinda wotogara panapa ukasanga kupinda panapa imhaka dzako nekuti murume wangu akatigadzira ino woita nhapwa manje wotiza mushoko wasangana nehure rine mhiko iwo chiwa kuti hamuzivi here kuti wasangana nemhombwe wava mhombwewo wasangana nemukadzi wane mweyo njuzuko ane mweyo wokuvuka uko wadova muvukiwo ndosaka muchiwa Jakobo chapter 2 pavhesi ya 10 ani anodarika murawo umwe chete wova nemhosva kune umwe chete kana wapomba wadovawo muvuki mweyo wokuvuka izvo nenge waida kunotsvaga mishonga yokutovuka ndipei kuti mukadzi wese anotiona angokwenda padhuze so kana wandotaura so angopera pawa so nemiwo vakadzi moti kana murume wandangoona so ngaangova anondizipa uye asambotoita kana movement yekuti kana anotiona amboshayiwa kufara anofanira kungonakidzwa nemeswazvo so izvo tiri kungokurova pamusoro so intima dzakawanda idzi anenge abata vhangeri haampotodi kuriregedza nokuti tinoparidza chaizvo ukawa Paul achitaura kuna 1 Corinthians chapter 15 pavhesi ya 19 kana tiine tarisiro muna Kristu paupenyu huno bedzi tinohwisa urombo kudarika vanhu vose munongoda Mwari mapinda mumachechi so muchinyepa nhema tarisiro ndeyekuti kana uchida basa ndopa kuti Mwari tibetsere asi ukawanga uchiuroko wanga uri bhizi une mvana wabuda murume wamusiya oga zvakaitika uko yataura kuti chiverenga manje ndima yemukadzi anonzi iye Jezebel wakauya akashandura Ahabu wakanetsa zvikaonekwa nemuranda waMwari aprofeti ainzi Mikael kuna 1 Kings chapter 22 pavhesi ya 18 why can you say amen ndandipovuchirawo mavoko so muranda waMwari anobata mavhesi akadai so nima munohwai mukotiwo amen ndima dzakadai so dzinokushandurai muchiwa 1 Kings chapter 22 pavhesi ya 18 wakazvitaridziwa idzi ndima idzi ndakadzisveta ndikaisa mukati memwoyo wangu kuna muprofita Ezekiel tira kuna Ezekiel chapter 3 pavhesi ya 2 kuti Mwari wakashamisa rugwaro rwake akati mwana womunhu shamisa udye rugwaro rwako wakapetwa akagudya gukaenda muromo make akati zvimbisa dumbu rako akadla gukazvimbisa dumbu nebura rwake gukapinda muromo make gukasipa seruchi why can you say amen akakuchengeta ndosaka muchiwaini chiparidza vhangeri kudai so Paul achiudza murume anonzi Timothy kuna 2 Timothy chapter 2 pavhesi ya 15 study to show yourself approved verenga kuti iwe wakazadzwa mumagwaro a workman who's not ashamed dividing the word of God with truth mubati wakafanira anotaura shoko rezvokwadi raMwari rekusunungura vanhu kwete renhema ndoradoparidzai rekuridza vanhu kudenga saka kuna 1 Kings chapter 22 pavhesi ya 18 Mika yakazvitaridziwa akati ndaona hondo dzekudenga dzimire dzakakomba chigaro cheushe chaMwari ndikanzwa Mwari vachitaura vakati ndiani anonyengera Ahabu kuti ainde kundofira kuRamoti Gileadi umwe mutumwa akabuda akatarwa chino umwe akabuda akatarwa chino na mweya ndokubuda ndiani mweya his Christ akati ndichaenda ndipei masimba ekadzi uchandomukunda nezvikadzi ndichanesa mashoko enhema mukati memuromo wake waprofita vaanoteerera kuti aende kuRamoti Gileadi anofa gwende gorongwa so naMwari kunge haupo iwe uripo vanogara denga dare kumwaruko vaona kuti unonetsa Ahabhu wakanetsa 1 wakatora munda waNabhoti wakanga uri munda wenhaka yemadzitateguru ake akatora neupambo ndokuisa paari tichikuti tizai kana corruption hamutendi tizai chihure hamutendi tizai kuvuka hamutendi tizai madzidza hamutendi tizai kusarurama hamutendi zvino Mwari vanorova vanongoronga gwendo bhazi rorongwa kana kubva kuSouth Africa kana kubva kuHarare kana kubva ndege chero kwauri ikoko kwese kwauri kana uri kuUnited Emirates kana kupi kana kuri kumushangoro chayo inonzisungai madhongi vanhu vaende kudya yeodzi iwewe chipinda mugoromo nekuti wawana lift izvo ndo rufu rwako ngoro inobheuka so pasina kana chitsiga mune vanhu 10 kofa munhu 1 ndiwe ndege igowa kwazvo vanhu vose vagorarama kugofa munhu 1 ndiwe
Mwari waona kuti waramba wanetsa apo akatora muda waNabhoti 2 akanorova Jezebheri urera tada kuverenga iko zvino izvizvi now akabva akanamata Bhaari nekuti anga riri urei nekuti Jezebheri waita zvaaida achimutuma aindotora varume vamwe vachipinza mukati make 4 Mwari akati Mwari akati enough is enough kachi 4 akati enough is enough kuende ndokurongwa tindai mai munoverenga kuna 1 Kings chapter 18 kubva pavhesi ya 13 tikozondoverenga 2 Kings chapter 30 kubva pavhesi ya 7 chibizikai mai tiko mashoko anozipa chiwa Mwari vachitaura kuti munoshandura kunya kwaMwari muchishandura Mwari imi vaRoma chapter 1 kubva pavhesi ya 20 nokuti kubvira pakusikwa kwenyika izvo zvake zvisingaonekwi iro simba rake guru risingaperi zvinoonekwa kwazvo zvichizikanwa pazvinhu zvakaitwa kuti varege kuva nepembedzo nokuti vaimuziva havo Mwari asi havana kumuvonga kana kumukudza vakafunga zvisina maturo nemwoyo yavo isina zivo ikasvibiswa vachiti vakachenjera iwo ari mapenzi zvichitondohura so chifunga kuti wakangwara handibakwini nchiviga so mafoni muchitogwa nevaranda vaMwari so kumukira Mwari simba Ezekiel chapter 3 pavhesi ya 7 Israeri imba inomubigira simba vane huma dzakaoma ini mwana wavanhu ndiri kutuma kuvanhu ivavo vane rurimi gwaunohwa semi kudai mashona usavahla vane huma dzakaoma sedombo remusarara nokunda diamond dombo rediamond nokunda dombo remusarasara zigomo riya zihwe riyara kwedu sine rimwe gomo ronzi zihwa anoziva mufana wangu Mandlangovo ine mwana wangu anozviziva vana vangu vazhinji vanozvizivawo kana Jane anozvizivawo roikwa zihwa zigomo ziguru rine baravara pamusoro apo ndo kuoma wakaita mwoyo wako mukukutiwe hauteereri so nechihure so katoudzwa kuti vanorevere chizvo tirega kuzvireva izvo zvakanyongwa mwoyo wako mukukutu imba inondimukira simba kuna 1 Samuel chapter 15 pavhesi ya 22 hamuzivi here kuti kana ukamukira Mwari simba wafanana nemweya wekuuka mweya wen'anga muri n'anga vazhinji munoreva hakata ende muchitoreva hakata chaizvo zvokuti uchihura unotoshandisa mishonga yekuti uvhare so nekuti une mweya zivei kuti hakuna munhu anoita chimwe chinhu asina mweya unomusunda zvakazarurwa chapter 19 pavhesi ya 10 akazviona murume anonzi John pachikomo chePatmosi akati ndakati ndamuona aona mutumwa waMwari ndikadonha netsoka dzangu pasi kuti ndimunamate akati rega kudaro ndiri muranda pamwe chete newe now namata Mwari nehama dzose dzinopupura kupupura kwaJesu nokuti kupupura kwaJesu ndio mweya wekuprofita izvo tiri kuprofita kuti chitiza zvivi iwo rapo wakati mbababa kudai abvunzei kana vamwe vakandakafunda navo vana namunyaradzi machingauta munya muchau akanzi munya uyu muchu machu is my brother takadzidza tose same desk ena ndauta vanguparidza nhasi takadama kare kutaura zveover 25 years back kure uko kare ndopandakadamwa naMwari ndikatanga kuparidza vhangeri zvose zvaunenge uchiita izvo safunga sekuti takabva nako kumuka hakuna ihwa kuna chaunoti takatodawa kare tikanomboda kumbopariswa nenyika tikadzoka Mwari vakati come back isusu we are raining you back tikuda kudzoka mujoko wapaza waita mazango iwe uya pano iwe wabhiridhisa ng'ombe uya pano wabhiridhisa mweya mutsvene uya pano tichangorova nehlava yemweya mutsvene ende uchafamba nemuforo imomo kusvika waita tasa hatikukururi kusvika mweya wako waropafadzwa nekuti watinonamatira mweya wako iwe kunochiwa kuna vaHebrew chapter 10 kuti ngatichengete kwazvo kupupura kune taro yedu kuti tirege kuzungudzwa nokuti iye wamene wakapikira wakatendeka ngatirarane tive nerudo nemwoyo tirimutsa nemwoyo nerudo nemabasa akanaka katikashaya mabasa akanaka saka vhangeri chitogoriparidzire chinyi titendeuke kwazvo mwoyo yedu yasasiwa paana yakaipwa chosasiwa mwoyo kwete zigodzi rako kana ziumairo kana zidumbu kana iwo magaro enyaya yamunomwa mazipirisi maapetitito naazvimba manje vamwe wenye vanopesa atushuka nechihure so naapetitito woita manze nukusa kensa uyai mundinamatire iwai mwa maapetitito nemwe mishonga yamunongozora inomasei ambi yakauya ikapisa vana vevanhu chaizvo vana mai vedu nemasekuru vakapisiwa nayo vakafa vamwe nechihure ichochi chega uchiona manje kana azora manje kumavoko anenge akachena sendere pazvigumwa panosangana nyama nebhonzo posviba setsito woita sepfihwa riye ranga richivhuigwa kawo richiswe chibvuigwa kawo chibvura zondo
kana kwedu kumushago vanga vasingazivi Mwari, vasanga vachiita zviya zvekukuna mmera vachirova mususu, raita zimbe, raita dota kana zoto zvevamwe vavuki avo vanorira nekuita zeve. Isaiah chapter 8 pavhesi 19. Kana vakati kwamuri indai munobvunzira kun'anga nevavuki vanorira nekuita zeve, ko vanhu vangu vanobvunzira kuna vane vakafa here? Kunze kuti vabvunzire kuna Mwari, kuna Isaiah chapter 8 kubva pavhesi 19 kusvika pavhesi 20 anotorira achitoti Zaina Gabrioni mambo makanaka, time for the ark, achitaura chinhu chakachoka. Uyo muvuki uye mweya waanosevenzesa ndewesvikiro, ndo kwamunoenda vamwe vazhinji muchinopuwa mweya wekuti musevenzese kwana ndunge uko muchidzi mweya ukanoka vakadzi havambokurapedi ukange wahura nemushonga uyu makasitoma munomawana, ndo kwamunenge muchida motanga mavuka uko mouya manje mouya muchihura zvino Satani haregedzi munhu wake kusvika amunyadzisa. Chirega uwe zvakaitwa kuna mai ava Jezebheri. Chimbidzikai mai vakafunga sokuti nekuti ivhangeri tinofamba kuno tinovhira kuvhira vhesi for vhesi. Kushanda kuya kwa Mwari momufanidza nemunhu anofa neshiri dzinobhururuka nezvinomakumbomana. Saka Mwari akavaisira kusina kuti vanyadzise miri yavo avo vakatsinina nazvokwadi yaMwari nenhema kunamata hure. First vaRoma chapter 1 kubva pavhesi 22. Avo vakatsinina nazvokwadi yaMwari nenhema vakanamata hure kudarika musiki, iye anofanira kukudzwa nekusingaperi. Amen. Saka pavhesi 25. Why can you say amen? Amen. Ayo toirovai kana pa YouTube rega uone kana mafollowers anotira pa YouTube ando vhangeri ramunoparidza iri rinozipa fani chiwa manje hure tipedze ndimai chikali chisitibve. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Fambai mai tiwe pamamuchiverenga pana madzimambo vokutanga chapter 18 kubva pavhesi 13 mungu wamashoko anozipa. Hallelujah, hallelujah. Famba zvako mudikani wawapere mudzimai wangu. 1 Madzimambo 18. Hey! Pavhesi 18. Ungo wachete musoro weshoko uwe mashoko anozipa. Musoro weshoko Eria navaprofita vaBhaari pagomo reKemeri. Now, ndo musoro weshoko achivakanya vana musoro bhangu achivarova aivarovera izvozvo vakanga vachitovuka akati chiuyai kunondaa kuda kubheja but chiwai manje yakanga iri shasha yakanga iri nhubu ivo vakanga vari vobwo vekuunganidza vaprofita vaBhaari nekuti vanga vabva navo kuna baba vavo iro hure. Ungohwa mabasa ari kutogozokenda kuna 2 Kings yatataura ya2 Kings chapter 8 kubva pavhesi 30. Verengai zvenyu mai zvakanakisa zvakatsetseka. Chimbidzikai Pavhesi 18. Hey! Iye akati, ine handina kutambudza Israeri. First Madzimambo, 1 Kings chapter 18 kubva pavhesi 13. 1 Madzimambo 18. Hey! Pavhesi 13. Hey! Ishe wangu haana yanga isingambodero zvachose iyo yamama verenga haidero kana iyo ndozoyoreva manje verenga mudzimai wangu. Pavhesi 13. Hey! Ishe wangu haana kuudzwa here zvandakaita panguva iyo Famba! Izabheri yakauraya nayo vaprofita vaJehovha Famba! vane 100 Hey! 50 mubako ndikavapa zvingwa nemvura. Hande. Pavhesi 18. Zvino moti chindoudza ishe wako uti Eria uri pano, iye uchandiuraya. Famba! Pavhesi 15. Eria akati, naJehovha wehondo mupenyu, iye wandimire pamberi pake, ndichazviratidza kwaari nhasi zviro kwazvo. Very good. Pavhesi 16. Pavhesi 16. Chiwa mama achiudziwa manje nekuti Obhadhaya ndiye wakanga achiudziwa mashoko ana Eria akanga achiudza Elijah kuti murume waida kukuuraya uya nenyaya yehure raakawana. Na ndoida ndotomubudza here kuti ndakuwanai muri pano nekuti panga patoita zhara 3 years and 6 months. Izvo wanga adzoka manje akati ndakuda kuuya kuzokuparadza manje ndichikuudza kuti wava kufa. Izvo ndauya kuda kuzoparadza manje chihure chako. Kana wanga uri muchihure wochibuda uchimanya nekuti wakapinda munduri inovava kusakarurama, sungunurwa mukusarurama kwako nekuti wapinda mukumanikidzwa nekuti wapinda munduri inovava. Mabasa avapostori chapter 8 kubva pavhesi 22 kusvika pavhesi 23. Why can you say amen? Amen. So ari kutaura uyo ndiwo Obhadhaya achiudza murume anonzi Elijah wanga adzoka atotiza. Now auya manje kuti achizomuudza kuti wava kufa mudhara, makanditambudza nguva refu mukandidzinganisa nehure renyiru. Now mugozo wamafiri akaita hure nezvaranga rakapfeka nezvaranga rakazora nemazorero anoita mahure mazhinji. Hallelujah, hallelujah. Famba zvako mudzimai wangu. Pavhesi 16 chiwa mashoko naizvozvo Obhadhaya akadini
Pavhesi 16. Hey, Naizvozvo Obhadhia akaenda kuna Ahabhu very good. akamuudza. Ahabhu akandosangana naEriya. Famba. Pavhesi 17. Hey, Zvino Ahabhu akati achiona Eriya, Ahabhu akati kwaari, ndiwe here iwe mutambudzi weIsraeri? ndo zvinongonetsa chete. Kana wangoona shoko rauya so unotanga kupanduka so kuti ndiwe here mutambudzi wemweya wangu. Ndiwe mutambudzi wangu iwe. Mweya wako unofanira kugamuchira shoko raMwari. Saka mweya ndiwo unowanza kugwa neshoko. Mozvirevere chi? Torega kuzvireva kuti uende kusvina here naiwe. Torega kutaurira kuti utendemuke muzvivi zvako. Na uyo aireva uyu akanga akuvhunza manje Ahabhu nokuti wanga akapindwa musvina. Wakazigwa kusvina kuti angadzise miri yake achitsutinana zvokwadi yaMwari nenhema achinamata hure kuti ndiwe mutambudzi weIsraeri. Watova mutambudzi manje wako ari Mwari. Riri shoko rofanira kuti ritendeutse iwe neni. Iwe wototi ndiwe here mutambudzi weIsraeri. Fambai mai pavhesi 17. Zvino Ahabhu akati achiona Eriya, Ahabhu akati ndiwe here mutambudzi weIsraeri. Richitouya so shoko dzivauya vatanga vaya. Handisi kuti vanoda kuti ndidini kweni. Toda kuti ubude muchihure. Mweya ufewe, mweya usina kururama mauri, uchenese nyama yako. Ndo saka tichiparidza vhangeri kudai. Waikanyuse amen. Famba mai. Iye akatichinjiwa manzi mashoko emuranda waMwari. Ndo anda kupindira panapa. Uchizowa manje akamurovera pasapa. Famba. Iye akatichi Elijah. Famba mai. Verse 18. Hey. Iye akati, ine handina kutambudza Israeri. No. Asi ndiwe neimba yababa vako. No. Nokuti makasiya mirayiro yaJehovha. Ukadini? Ukatevera vaBhaari. Yes. Naizvozvo. Famba. Pavhesi 19. Hey. Naizvozvo zvinochituma vanhu uunganidze vaIsraeri vose. Very good. Pagomo reKemari. Very good. Navaprofita vaBhaari. Very good. Vana 400. Very good. Namakumi 5. Very good. Navaprofita vamatanda okunamata nawo. Very good. Vana 400. Hey. Vanodini? Vanodya patafura yaIzabheri. Ndo wataka kuda kuchiverenga manje. Unodya patafura yaIzabheri. Ndo wataka kuda kuverenga mabasa ake. Chivadana vose ivavo. Mweya yose yanga ichikutambudza inoita kuti uite chihure. Chinaundana unokoka kana vaya vanga vakakupa kupira. Vakaisa simba rakaipa pauri. Vakakupa zizita riya rezimbuya ranga richihura. Kana zisekuru raihura. Raitogariswa pamatare. Richidzi uyai pano tigare naro pasava. Vatora mukadzi wemunhu. Mangwana wabuda wainda. Watora mwana muduku wagariswa padare. Hino iko zvinhu wakatora dhimoni iroro. Pano wanzi warepa. Waita sekuti wada mwana Mwari izokana. Uri musina, uri mubuki. Unotora vana vezvikoro. Uchindonyenga, uchiisa parutivi. Uchitafanika hatikuzivi. Mangwana wabuda. Watora mambuya. Mangwana wabuda woiwe. Watora nezvana zviduku. Pano mwana muduku. John wakurura purugwa sedunhu wangokurwa purugwa sezimbuya. Uri zidunhu so wakurwa purugwa. Na Devi wakurwa purugwa. Na Adamu wakurwa purugwa. Neose wangova mai angonzi mose munhu wose ava ndimai vokuti kana uchida kungonyota haiwavo vanongouya vanongokuzha vose uyai. Ava vantu vanongopa vanopavhurira ndimai chipavhurire. Zvose izvozvo. Uchiita zvose izvozvo ndiMwari manje vavakuuya vaakuda kuchidambura manje. Kuchidzanisa. Vose vakuti ndauya manje chiuya pano. Uvadane vose vanodya patafura yaIzabheri. Zvikurisa vanodya patafura yaIzabheri. Iro hure remakoko iroro. Iye mukadzi wako waunotaura kuti ini ndindakava mudzivisi. Iwe uriwo mudzivisi. Takuchitaura manje chivi chako icho chiri mukati mako iwo. Kuti chivi chechihure chakaita kuti nekuda kuchihure kwako wakaenda kwazonotora mweya wokuvuka wokuti ushandise mishonga. Na mishonga yokuti uchifamba uchihura. Mishonga yokuti uchifamba manje uchitobheja kuti ini ndo vandakadzidzisa vana vangu vakadziswa nesikarudzi yangu. Na mweya uyoyo wakaenda nawo kuna ndunge kana wakaenda kuna ani vose ivavo. Ndakapokuudzai kuti kune n'anga yaidzi Chivandamahwe kumusha kwaGutuku. Chivandamahwe waipa mishonga kwaizvo. Achipa mishonga pane mupfana akaenda arepa akaenda pana Chivandamahwe akati baba ndakarepa asi ndoda kudangwa kukotuko. Ndodini Chivandamahwe akati hazvinetsi uya pano ndichinje ndikuise sikarudzi yechikadzi ndokuenda kukoti. Aenda kukoti panguva yekumira pamberi pekoti. Vaya vakati uye anozviti ndiwo wakarepa. Iwo wakarepa akati handizvizivini. Ini handida kumborepa. Vabvunzei. Inyaya yakaitika kwa Chivandamahwe kwedu uku kwaChivi kwaGutuku na kwaZovora uko ndokwazvakaitika. Avuya akadzi uyu ndo Chivandamahwe anokuita zvose ndokushandurwa ndokupuwa sikarudzi yechikadzi. Na apuwa sikarudzi yechikadzi kadzi chiteererai manje. Uyu murume uyu wapuwa sikarudzi yechikadzi amira pamberi pedare. Dare rovhunza kuti zotodini.
akati ndiri mukadzi nevanonyepawo vaya vakati kana ari mukadzi saka zvoumwi kukai hai witness nekuti mutongi kana muri mudaredzini mosva vanotarira matongi indai momutarira imi nawo vese vanoferefeta vaya nawo vese nemaprosecutors aya nawo vese vaya vamira nemaloya vakati handei vechikadzi ndokuinda ndokuwanda haane sikarudzi yechikadzi na wawina nyaya kukotuku pondodzokera kuna chivandamako kuna sekuru wanike pamba pasekuru pakazara vanhu iye ndokufara kati ndofunga nembiri yandaita iyi mazuva ano vanorapa paanosvika ovhunza kuti ndoda kuonawo sekuru vanhu vaya voti vanhu vakaungana vose panapa iro dutiro ndo sekuru ava chivandamako yavo vakafusigwapo iye wapiwa sikarudzi yechikadzi iye ari murume nenyaya yekuhura ndoyandauya kuzoparadza nhasi kuti kana uri iwe wakabakwa nenyaya iyoyo yekuhura mweya wangu wakapuwa iwo nasatani kana vanga vakaisa mweya iyoyo vakaipa tiri kuparidza pamusoro pemweya yemadzinza nemweya wenyika apa tiri kuparidza pamusoro weshoko sermon of today mweya wehure mweya weufeve kana vanga vakazadzwa nemweya wakaipa tava kukumbira simba ramwari ini semuranda wamwari sekuuya kwakaita elija akutaura naye manje iye face to face ndava kutaura naro iro svikiro mweya wewe wechihure kuti hauna simba nekuti chidana iye Jezebel tiuye chimuparadze chirwa kuparadzwa kwakaita Jezebel ndauya nesimba rekuparadza wese mweya unokubata mweya wehure haleluya haleluya amen haleluya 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 obhata yakandinotya zvino pane vamwe vaizeza vaimboya vachimbokurova pamusoro vasingakuvudzi zvokwadi yekuinda kudenga ini ndauya nezvokwadi ende ine handihli chihure chako pandiri hachina kana dhoo uye kana wanga uchihura uchibuda uchinotora vamwe varume uramba une munhu mumba ndakuda kuchipedza nhasi kana wanga uri basa rekuti unonotora chihure uchitoti ndosikarudzi yako ndatopokuudza kuna 1 Corinthians chapter 6 kubva pavhesi ya15 kuti zvino todambura here mutezo waKristu uri matiri kuti titevere chihure upombwe po akati aiso bodo nekuti hamuzivi here kuti wose wasanganiswa nehure iye wahure wose wasanganiswa nemhombwe wahomhombwe saka nhasi tava kuda kukanhura mutemo uyo wakakubata wechihure nezita raJesu haleluya praise God ndakukudana manje chiuya pano nawa uchina simba apa pose paunga uchimbodhadhaina payapaya uchidhanaira uchiita fanike chinyi nawo mazuva ako ose apera yava nguva manje yekusadanira nanguva yaGoriati yekusadanira manje nekuti tauda kuenda kudenga nguva yekudanira yaGoriati naDhavhidhi yapfuura yaaiti ndine mhumhu mukuru asingazivi kuti Dhavhidha ane simba hino uyu ndiDhavhidha wauya dzinde raAbhurahama panobuda padzinde raAbhurahama uchiwa mwanakomana womunhu achitaugwa nemuprofita anonzi Isaya pamusoro pa iye mwanakomana womunhu akauya achitaugwa kuti padzinde raJese ndo pachabuda bukira nyoro kuna Isaya chapter 11 kubva pavhesi ya1 zvino pahunde yaJese pachabuda bukira nyoro davi rinobuda padzinde rake richabereka zvibereko ndo wandauya nayeko zvino mweya waJehovha uchagara pamusoro pake ndo wakapuwawo pandirini nekuti Jehovha wakandizodza kuti ndiparidzei ivhangeri kuvarombo uye ndiyo ndizosunungura vakatapwa uye ndizouya ndizobvisa avo vakaiswa mukati mewakaipa vakaiswa mukati merutako mukato chaigo mukati metsiketi mukati memakwenzi uye ndizopupura kuuya kwemwanakomana womunhu why can't we say amen ndo ari kutogwa naIsaya kuna Isaya chapter 11 pamusoro pemurume panonziyo ushe hwakanaka hwamesiya ndo musoro weshoko ndiri kungoikoda nokundoiziva ndima iyoyo kuna Isaya chapter 11 zvino pahunde yaJesu pachabuda bukira nyoro davi rinobuda pamadzinge ake richabereka zvibereko mweya waMwari mweya weuchenjeri mweya wokungwara nemweya womano nemweya wesimba raMwari nemweya wokuziva Mwari nemweya wokutya Mwari uchava paari mufaro wake uchava pakutya Jehovha haangatongi nekukotonga kwemeso kwedzi kana kutonga kwemhosva nenzeve dzake asi achatonga imba yose nekururama achatambira paari uye achagara maari achavhenekerwa unyoro huchava pavari nekuti vose vakabviswa pamhaka dzake kururama richava bhanire rechiuno chake kutendeka richava bhanire rezvidzidzo zvake why can't you say amen praise God ndo wandauya naye manje murume wawakuda kuti achiuya achibvisa manje chiwa manje hure riya ratakuda kuti ndichinamatira uwe zvaranga rakaita rakazvipenda kutozvipenda kwazvo nokuti mahure anoenda kumabhawa ayaya haaindi aine mapundu anototanga kuzvipenda kuti muchihwisisa kuti ivo vaizvipenda ava pane pavakatangira uye iwe kana wanga wachimbozvipenda chimbotanga wazvirangaridza woga kuti kana ndichizvipenda izvi pane pazvakatangira haleluya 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 praise God madzimambo chapter 2 madzimambo vechipiri chapter 2 pavhesi ya8 chipidzikai mai mahwa manje mashoko emurume ati ndabheja ndauya chimudana uya waimbondidzinganisa
Now kana waipodzinganiswa nemweya wesvina auya manje iye Jesu bukira nyoro mpupu chena, the lily that grows on the riverside, bukira nyoro rakamera kumemberekedzo yerwisi. Why can't you say amen? Hallelujah, hallelujah. Amen. Second Madzimambo chapter 8 kubva verse 28 chipidzikai zvenyu mai kana mavapo wawapere mudikani wangu. Second Madzimambo chapter 8 kubva verse ya 28 uverenge zvako musoro weshoko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. Wapere mudikani wangu. Madzimambo wechipiri 8 Hey, pavhesi wapa panani mudzimai wangu. Second Madzimambo 8 Second Madzimambo, yes, chapter 8. Very good. Kubva verse chimizika ungoverenga zvako musoro weshoko ndokuti uverenga musoro weshoko ungowa zvako kuti mashoko anozipa iwawo atoda kuti chiudza vanhu pamusoro pehure rakanetsa kwazvo rikatambudza kwazvo. No, rikava nemhosva pamusoro pevaranda vaMwari, rikatoda kuvapa mhosva pane zvavanga vasina kuita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Zvino mweya mutsvene wauya manje wava nesimba kuuya kuzoparadza na wava nesimba kuuya kuzoputsa sungano yakaitwa nevakaipa. Wakaipa haana simba. Now zvose izvi ndichikuudza kuti akaudziwa Ahabhu iye ari kutaurwa uku yaonekwa hondo kuna First Madzimambo chapter 22. Izvi hazvisati zvaonekwa kuti ndaona hondo dzekudenga dzagara pachigaro cheushe dzikakomba zviro kwazvo. Vakabvunza kuti ndiani anonyengerera Ahabhu kuti aende kundofira kuRamoti Gireadhi. Ndiyo toda kuwa manje mashoko anozipa mai wavapere mudikani wangu. Verenga zvako mai. Second Madzimambo 8 musoro shoko ripo mukadzi wemushumeni unodzoserwa pfuma yake yose namambo. Ivhesi ipiyo mai yamuri kuverenga iyo. Second Madzimambo 8 haidero kana haidero mai zvachose chose. First Second Madzimambo chapter 9 tangai pavhesi ya chapter 9 not vhesi ya 8 chapter 9 mai chimisikai zvenyu. Amen apostle. Second Madzimambo 9 very good mama. Vhesi ya 1 yeah, musoro weshoko ndo watoda musoro weshoko. Jehu mambo waIsraeri unotanga kuparadza rudzi rwaAhabhu. Now ndo paakuparadzwa manje chikure chose. Izvo takuudza manje ndo musoro weshoko wandachira chayo chako mai. Jehu mambo waIsraeri anotanga kuparadza rudzi rwaAhabhu. Uyo Ahabhu akauya achizodzwa nemurume uya auya nesimba akati wendichaisa nyasha pamusoro pako uchatora ushe pamusoro paAhabhu. Ahabhu achandorowa Ramoti Gireadhi kwandichamutuma ndaisa vaprofita venhema mukati make kuti atende nhema. 2 Thessalonians chapter 2 pavhesi ya 11. Saka Mwari anotumira simba rokukanganisa kuti utende nhema kuti vose vasina kutenda zvakarurama chokwadi vakatenda nhama vagotongwa. Bhaibheri riripo chitenda chiure so nhasi uchabvisiwa kuti uya murume uya anonzi Elijah wakanga aripo nguva yaAhabhu, asi mweya mutsvene wakanga uri muna Ahabhu, mumwe wanga uri muna Elijah ndo mumwe chete uri mumuranda maMwari anonzi Apostle Michael Gabriel Prince. Mukaranga anobva pachivi apo pedi patakavarashapo uyiwe ndima inozipai. Jehu mambo weIsraeri anouya otanga kuparadza rudzi rwaAhabhu. Tauya kuzoparadza mweya wechihure nezita raJesu. Uye hauchambomiri zvachose. Takudzidzisa zvaunofanira kuva unobuda mazviri uye kuti Mwari vanoti chii pamusoro pemweya wechihure. Chiwa manje mashoko anozipa. Obhadhaya atouya nekutya akazeza ari muprofita, but pauya muprofita mukuru kana paine vamwe vakambouya vakada kumbokasta dhimoni rikatadza kubuda, nhasi richabuda nezita raJesu. Why can't you say amen? Amen. Nhasi kana wawa vhangeri iri mweya mutsvene uchakuitira zvakanaka ugofamba uchipembera kuti Mwari maita henyu. Nekuti Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuna mabasa apostle chapter 17 pavhesi ya 30. Mwari vakarega havo nguva yekusaziva, vakaregerera nguva yekusaziva, asi vanorayira vanhu vose vose kuti vatendeuke. Chimbidzikai mai handiverengai zvenyu pavhesi ya 28. Chimbidzikai mai pavhesi ya 28 fambe pavhesi ya 26 mama wangu. pavhesi 26 ya Madzimambo chapter 9 pavhesi ya 26. Second Madzimambo chapter 9 pavhesi ya 26. Chimbidzikai mama wangu. zvanzi naJehovha, Kwete ini chiwa mashoko aJehovha. zvirokwazvo ndakaona zuva ropa raNabhoti. Zvanzi naJehovha, zvirokwazvo ndakaona zuro ropa raNabhoti. Kwete zuva, verengai zviripo mai. Amen apostle. Pavhesi 26 Wongo, that's important verse now chapter. Verengai zvakanaka. zvanzi naJehovha, zvirokwazvo ndakaona zuro ropa raNabhoti neropa ravanakomana vake. Ini ndikatsiva pabindu iro romunda. Ndio zvandanchikuudzai kuti wakatora munda waNabhoti. Mwari vakuuya kuzotsiva manje.
vakuuya kuzopa manje uchenjeri pamusoro pemweya wavo. Vakuda kurangarira mweya uyu mweya wohure. Zvanzi naJehovha, zvirokwazvo ndakaona zuro ropa raNabhoti neropa revanakomana vake. Ini ndichatsiva pabindu iro romunda wake wanga atogwa naAhabhu watevera mahure iye Jezebheli. Akupika manje Mwari. Famba. Handei mama. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Naizvozvo zvinomutore mumukandire pabindu romunda. Zvakataurwa naJehovha. Avereka zvakanaka namai. Naizvozvo ndizvo zvinotaura Jehovha. Naizvozvo zvino mutorei mumukande pabindu romunda sezvakataurwa naJehovha. Uyu wakanga afa ari murume anonzi Ahabhu. Wafa. Ndobva anzichimukandai pabindu remunda raNabhoti waakatorera munda. Ndokubva akandiwa akadliwa ropa ravo rikadliwa nemhara. Rikakaswa nemhwa kwazvo. Akadliwa nemhara. Ndozvotaura Jehovha pavhesi 27. Asi Azaria mambo waJudha ringa achimuzikai pavhesi 27. Asi Azia mambo waJudha wakati achizviona, very good, akatiza nenzira yakapfuura nepaimba yomunda. Famba. Jehu akamutevera akati, muuraye naiye mungoro. Vakamubaya pajinda pagomo reguru. Distinctly. Asi Azaria mambo weJudha wakati achizviona akatiza nenzira yakapfuura napaimba yomunda. Jehu akamutevera akati, muurayei naiyewo mungoro. Handei. Vakamubaya pajinga regomo. Very good. Reguri. Very good. PaIbherimu. Very good. Akatizira Megidho akafirapo. Very good. Pavhesi 28. Vana vake vakamutakurira Jerusarema nengoro, vakamuviga pabwiro bwake kumadzibaba ake muguta raDhavhidhi. Iye watachiti ndo murume wakanga adetsa Ahabhu akaurawa. Handei mai. Pavhesi 29. Azia akatanga kubata ushe hwaJudha pagore regumi nerimwe. Very good. raJoramu mwanakomana waAhabhu. Very good. Handei. Pavhesi 30. Zvino Jehu akati achisvika paJezeri, Izabheri akazvinzwa. Ndo wandoda kuti muchihwisa manje Izabheri uyu mweya wake. Handei. Zvino Jehu wakati achisvika paJezebheri, Izabheri akazvinzwa. Iro hure iro rakanga richitonetsa rine mweya wakaipa kwazvo. Chinzwa unzwe. Famba mai. Izabheri akazvinzwa. Akazodza kumeso kwake nokushongedza musoro wake. Akazodza kumeso kwake nokushongedza musoro wake. Iwo mapauda amunozorawo, iwo mamakeup amunozorawo. Akazora kuti ave anokwanisa kudichiwa nekushonga musoro wake. Akadii? Akatarira napahwindo. Zvichiwa. Pavhesi 30. Zvino Jehu akati achipinda napasuo, iwo akati, kuno rugare here nhai iwe Zimiri muurayi watenzi wako. Very good. Handei. Pavhesi 32. Iye akatarira kumeso kuhwindi akati, ndianiko unonzwanana neni? Very good. Ndianiko? Iye otohwa kuti kwadamu akafunga kuti vakuda kuuya kuzopinda mandiri. Izohwa musoro shoko wadziwo Jehu mambo weIsraeri anotanga kuparadza rudzi rwaAhabhu. Iye otomira nekuzvipenda pamusoro pehwindo akati, nhasi vachapinda mandiri. Ndakaparadza, ndakaonesa ndondo murume anonzi iye Elisha. Saka nanhasi kana ndiri ini zvachose ndinozipa kudai, vose vachamutevera, vose vachahwa nezvangu. Ndokuzvipenda. Nokupenda kwamunoitawo kuvazhinji vakadzi, nemapendero anoita vakadzi vechihure vachizvipenda. Ukaenda kunana First uko nakuharare ukunana Fourth kumusoro uko, ukaenda usiku so vanenge vakazvipenda, vakabogwa bogwa mavoko, mamwe anenge akabogwa pogwa kuti uti chinyi, nekuti nyama dzinenge dzadlika. Vozvizora zora manje, kana angava maambi kana madhipirizona, kuvhara mavanga aya, pamwe magwere amubata, pamwe akutoyerera vhudzi. No, apa anenge akapfeka wig ochimira manje uri mumota uri kudongorera, watarisana nehure. Na kana usina simba manje rekugona kududzira, wotofunga sekuti vanofanira kuti tipinde mandiri, uye iye agopindawo mandiri. Na uyu mukadzi uyu akamira kwazvo, akatomirira kuti ndichiona kuti zvino wandakamirira uyu anofanira kuti ndipinde mandiri yamawa mai vangu vachivereka kubva pavhesi ya 30 yamadzimambo 2 Kings chapter 9 kubva pavhesi ya 30. Zvino Jehu wakati achisvika paJezeri, Ezabheri iye Jezebheli
akazvinzwa. Mahure munotomira kwazvo kutomirira kuti kana auya tamunzwa anofanira kuti achiuya achipinda mandiri. Now amira anga aine tarisiro yekuda kuti Jehu zvauya kuzoparadza. Now mweya mutsvene wauya kuzoparadza chihure wofungidza kuti apostoli vachateererawo newo mweya wako wechihure. Izvo unonepa. Jezebheri tauya kuzokuparadza nezita raJesu. Hauchina kana mugove pamukati wemweya kana wemwoyo kana kuti wenyama yewakagara. Now mukana kuna Galatia chapter 5 verse 11. Hamuzive here kuti nyama nemweya hazvienzani, nekuti zvino zvenyama zvinopesana nezvino zvemweya, nekuti nyama inodawo zvinoda nyama uye mweya unopesana nezvinoda nyama, nekuti mweya unoda zvemweya wokuenda kudenga. Apa tava kuchiparidza kuti chipendera manje kuti iyewe Jezebheri wamira manje kumirira uchifungidza kuti nevhangeri nhasi uchavhika, nezita raJesu hauvhiki. Now amira manje anzwa kuti Jehu wauya kuzoparadza rudzi rwaAhabhu. Ahabhu ndo anga ari murume wake. Now wamira manje akufungidzira kuti zvino kana ndikamira pamba pavari hapachina chichaitwa. Now wonzwa bhuku yangu dzara chiriyo, zvino Jehu akati achisvika paJezeri, Izabheri akazvinzwa, akazodza kumeso kwake nekushongedza musoro wake, akatarira nepawindo. Iwo mawivhi amunotorawa. Now ndakamboparidza pamusoro pemahwivhi ndikati iwo mahwivhi avanhu vanofa kwazvo sekuna naIndia uko. Now ndo kune vanhu vane vhudzi rakareba, nekune mabrazilian yekumabrazilians kana munhu wafa. Now zvitendero zvavo zvizhinji havavigi munhu iye aine vhudzi rake, vanoveura vagotora neropa. Now vamwe vacho vaitonamata nyoka. Now nyoka idzi ndo dzimwe dzainge dzichimonera mukati memisoro yevanhu. Now nyoka idzi ndo dzouya dziya dzotanga kuita simba pamusoro pevhudzi ravo. Now vachitotendavo kuti vhudzi iri raimonegwa nenyoka harigoni kuenda, rofanira kuti ribviswe. Now rabviswa ndo romotengeserwa natural hair. Vazhinji vadama natural hair, Brazilian natural hair. Imwe inotengeserwa izvo hamuzivi kuti D-renonucleic acid DNA iri mukati mevhudzi, iri mukati meropa. Kana munhu kana akaba akadoredza vhudzi, vanotora vhudzi voenda kumalaboratories. Now mascientists veforensic science vanosvika vonocheka voona kuti vhudzi rabuda papi, rotaura kwarabva. Saka DNA ndo inotevera munhu. Now yatevera munhu ndo yotora iwe kana munhu anga aine mweya wakaipa. Now uyu wakauya akazvizodza akatoita sezvaakanga aita, ndokuzodza vhudzi rake. Izvi hatisi kupaudza pamusoro penyaya yevhudzi, tiri kutaudza pamusoro pekuti iwo tiza mweya ufewe, nekuti mahure kwazvo vatochena musoro vanonotora manatural hair iwawo. Mamwe vanotonotengawo kumaIndia, mweya uye wozouya wotsitsirirana pamusoro pehure iroro. Now hure iro tozoita simba guru kwazvo rokuti kana kuparidza chaiko Mwari anenge asana achada kutendeuka. VaHebrew chapter 6 verse 4, kana vari ivavo vakambovhenekerwa, vakarera shoko rakanaka, vagamuchira mweya mutsvene, vakarera masimba enyika inozouya, kana vakatsauka hazvibvirizve kuvavandudza, nekuti vanenge vachirora mwanakomana womunhu pamuchinjikwa, vachimumhudza, vachimuseka. Iwo mahure acho vachimuseverera mwanakomana womunhu. Mahure acho vazhinji vanotoziva zvavo Mwari, kana atonge atomboziva Mwari, kana vazhinji vacho uchitomuparidza anoti imbomirai zvokuparidza, tozozvinzwa musi weSondo. Zvino nhasi hakuna Sondo. Nhasi ndo zuva rokuti iwe Jezebheri rava zuva rako rokuparadzwa. Auya Elijah abheja. Now wauraya murume wako wafa, watorogwa uko nokuti hondo yakagarwa kudenga. Now Ahabhu akaenda kuRamoti Gileadi akatofirako. Now afirako mweya wako ufewo wanga uchitonyengera murume, uchitoita zvako mhiko dzako nevaprofita. Tati ngauchiuya pano patafura. Now tichipedza newe. Ahabhu akapedza navaprofita vaBhaari akavaparadza. Patiko zvino zvimweya waJezebheri, mweya weuhure, mweya weufewe, wauya wakazvishonga, mweya mutsvene wadzika manje, wakuuya kuzoparadza iwe kuti uchirurama naMwari. Now achiuya Jehu, pamberi paJehu akanzwa kuti anouya, akazvigadzira, akazvishonga, akagadzira vhudzi rake, akazvipenda semapendero amunoita mahure mazhinji. Now kana wapenda miromo yako, waisa miromo inenge hazibheri manje, wakuita fanike wabva habrosi pamuromo. Mose munenge maakuchipenya manje, maakuita fanike varume maakunyengerwa sematemhe nembira. Iye angotoregwawo zvavo zvipikiri zvakangoroka zvikapinza kwazvo, ndokubva zvaiswa pemberi apa, zoiswa twai nezvipikiri. Now yotanga kuiswa iro zideme zigangamwiwa risingagoni kana kudliwa nemadhongi, ratovora rovava nekutapira,
dhongi haridli izvozvo. Nawo zvose izvozvo moisa mbira yotanga kurira, simbi dziya dzotanga kurira nengetani, moti mbira inorira izvo ideme. Nawo ndauya kuzoparadza deme iroro rinonyengera mweya womunhu richiti iro ndo mweya mutsvene unogara mariri, mweya woufewe ndava kumubvisa. Nekuti Pauro wataura kuna 1 Corinthians chapter 6 baba vhesi ya 15 kuti torambe here kubvisa miri watemberi yaMwari kana mutezo watemberi yaMwari matiri kuti upombwe hupinde matiri. Iye akati haisvo kwete, hatingadaro. Ko hamuzivi here kuti wasanganiswa nehure, iyewo wahure, naizvozvo makatengwa nemuchinjikwa. Ndauya kuzokudzura, kuzokutengazve, kuzokutiudza kuti dzoka mwana wavanhu. Kuna Hosea chapter 6, dzokai kuna Mwari vevana vevanhu, nekuti ndiMwari vakarova, ndiMwari vachapodzazve, uye ndiMwari vakatsemura, uye ndiMwari vachakurapaizve pavakakutsemurai. Why can't you say amen? Amen. Zvino ndauya nemweya mutsvene kuti iwe nhasi tadzika nemweya mutsvene. Wakudza uchidziko zvino Jehovha akati achipinda pamusuo akati, ko kune rugare here nhaiwe Zimuri, muurayi wavatenzi vako? Kureva kuti wakanga achida kuuraya muranda waMwari, achida kuuraya mweya mutsvene, achida kuuraya Elijah. Zvino udzwa kunzi kune rugare here iwe Zimuri, muurayi wavatenzi vako, muurayi wemweya womunhu womunhu, muurayi wemweya waMwari, uchimuisa kumahure. Iye akatarira kumusoro kuhwindo akati, ndianiko anonzwa ini? Na uyo akanga achishedza wakanga ari iye Jezebel. Otodana achiti kune rugare here iwe, naiwe muurayi wavatenzi vako. Kureva kuti wakanga auraya murume wake, wakanga auraya mbezha dzose dzakanga dzichibira. Iye akati kumusoro kuhwindo akati, ndianiko anonzwa ini? Ndianiko? Ipapo varanda vaviri, ande mai chiverengai pavhesi ya 33 chipisikai mai pavhesi ya 33 akati, musundire pasi. Naizvozvo vakamusundira pasi, rimwe ropa rake rikachambwadzira pamadziro napamabhiza, akamutsika namakumbo ake. Akati musundirei pasi pavhesi ya 33. Ipapo varanda vaviri kana vatatu vakatarira kwaari napahwindo. Iye manje Jehu akati, musundirei pasi. Naizvozvo vakamusundira pasi, rimwe ropa rake rikachambwadzirwa pamadziro napamabhiza, akamutsika namakumbo. Pavhesi ya 34 mama chipitsikai. Pavhesi ya 34 zvino wakati apinda akadya nokumwa, very good, akati, zvino chiendei munotarira mukadzi uyo wakatukwa, very good, muvige nekuti mukunda wamambo. Now zvino chiendai munotarira mukadzi uyo wakatukwa. Ndatuka mweya wechifeve, nhasi ndokuparara kwako nezita raJesu. Mukandire pasi. Now uyo mweya mutsvene manje wavakugwisana nemweya woufewa mukati mauri wakandikwa pasi, hausisina simba nezita raJesu. Why can't you say amen? Amen. Taparadza, musundirei pasi nezita raJesu. Ndo mweya mutsvene wandava kutuma panguva ino. Nawo semuranda waMwari ndava kurayira mweya uyo kuti ngaukandikwe pasi uparadzwe. Vakamukandira pasi pazvo, akatsikwa nemabhiza, ropa rake rikachambwadzirwa pamadziro. Zvino wakati apinda akadya akanwa. Zvino chiendai, akati zvino chiendai munotarisa mukadzi uyo akatukwa. Haleluya, haleluya. Kana waramba kutendemuka watukwa nedenga. Haleluya mama. Pavhesi 35 zvino chiendai munotora mukadzi uyu akatukwa. Zvino chiendai munotarira mukadzi uyu wakatukwa, very good, mumuvige nekuti mukunda wamambo. very good. Handei nekuti wanga ari mukadzi waAhabhu, saka waifanira kutovigwa. Asi achindovigwa chiwai zvakanga zvasara ndichaparadza zvose nhasi nezita raJesu. Chihure chose, vose nemweya yose nemachira ose ekuvuka, zvose zvawanga uchisevenzesa ndazviparadza, ndazviputsa nezita raJesu. Takukandira pasi iwo mweya wokuvuka, mweya woufeve wakandovuka uku kuti ushandise simba rekuhura uku nezita raJesu. Hauchina mugove nezita raJesu. Handei mai, vakaenda. Handei pavhesi 35 vakaenda kundomuviga. chipitsikai. Asi havana kuwana chinhu. Very good. Asi dehenya rake netsoka nezvanza zvamaoko ake ndo zvasara manje. Taparadza nezita raJesu. Vakaenda kundomutora. Ndo yandoda pavhesi ya 35. Vakaenda kundomuviga asi havana kuwana chinhu. Asi dehenya yake, zidzoro rake, ndo mweya wataparadza nezita raJesu. Mweya waJezebel waparadzwa nasi nezita raJesu. Vakawana dehenya rake. Now iro dehenya ndo zidzoro rakanga richifunga zvakaipa. Vakaenda
vakawana pasina chiunhu, asi vakawana dehenya rake netsoka dzake nezvanza zvake ndo mavoko. Zvakanga zvaenda kupi? Nekuti shoko raMwari rakanga rareva izvozvo, muranda waMwari vakanga ataura izvozvo, sekutaura kwandiri kuita nhasi zvapera. Chiverenga vhesi ya 36. Naizvozvo vakadini? Pavhesi 36 naizvozvo vakadzoka vakamuudza. Very good. Iye akati, ndiro shoko raJehovha randakataura nomuranda wake Eria muTishubi. Zvaakati, imbwa dzichadini? Imbwa dzichadya nyama yaIzabheri. Very good. Panyika yeJezebheri. Famba. Pavhesi 37. Uye chitunha chaIzabheri chaJezebheri andei? Uye chitunha chaIzabheri chichava somupfudze pamusoro pomunda. Very good. Panyika yeJezebheri. Naizvozvo havangati uyu ndiye Jezebheri. Haleluya, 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 haleluya. Naizvozvo vakadzoka vakamuudza iye mambo Jehu. Iye akati, ndiro shoko raJehovha serandiri kureva nhasi kuti taparadza, randapika nhasi nezita raJesu kuti chihure chapera, hapachisina achabakwa nemweya wechihure. Kana wanzwa shoko iri, taparadza chihure. Naizvozvo ndiro shoko rakarehwa naJehovha raakataura nokumuranda wake Eria, iye Elisha muTishibhite, zvaakati imbwa dzichadya nyama yake Izabheri panyika yaJezeri. Uye chitunha chaIzabheri chichava somufudze pamusoro pomunda panyika yaJezebheri. Naizvozvo havangati uye ndiye Izabheri. Haleluya, haleluya. Kureva kuti naizvozvo havangati uyo ndiye wakanga ari mhure. Nhasi taparadza mweya weuhure nezita raJesu. Dai Jehovha vanga uropafadza kutaura kwamashoko avo. Haleluya. Ndava kuda kunamata newe ndichikumbira mweya mutsvene kwazvo kuti uchiuya ufambe newe, uye Mwari vamene vakuite zvakanaka. Ndoda kukumbira mweya mutsvene kuti utaure newe, iwe wamene urambe wakamira pavari, uye Mwari vakuropafadze vakuite mutsvene kwazvo. Ndichikumbira iwe mweya mutsvene kuti kana varivo vakataura pakutanga, ndo zvakare Mwari vavakuda kutaura newe. Uise pasi mwoyo wako pana Mwari, Mwari vakusungunure. Haleluya. Baba, tinokutendai panguva ino. Maita enyu Mwari tinonamata panguva ino. Mwari makatendeka, Mwari mune simba. Tinotenda Ishe Kristu mweya mutsvene unogara matiri. Tichikumbira iro simba renyu guru Baba ramakatanga patiri. Tinokumbira Ishe Kristu nyasha dzekudenga Baba dzitibate. Ndinonamata Ishe Kristu nyasha dzeMwari mutsvene, imi wamene Jesu Kristu makatipa Ishe Kristu mweya mutsvene. Maita enyu Baba tanzwa shoko renyu guru, tanzwa kutaura kwenyu Baba. Baba bataura mashoko akanaka, mashoko Baba eukasha, ekuti Baba dai tatabva munyika. Baba tinotaura zvakaipa Ishe Kristu pamusoro peshoko ratisingazivi, asi Mwari maita henyu tanzwa Ishe Kristu mashoko ekuti rumura Baba kubva mukati memweya woufeve. Baba tinotenda Mwari maita henyu, Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo. Baba mbiri ndenyu tinodzosa nyasha tichikumbira imi Mwari maita henyu Baba. Tanzwa mashoko enyu atanzwa kubva kutsamba ya Pauro yaakanyora kuvakorinde, vakorinde vekutanga chapter 6 kubva pavhesi ya 15, muchitidzidzisa pamusoro penyaya yemweya weupombwe. Tanzwa Pauro achikurukura mashoko makuru aine kushushika kwazvo kwekubata mabasa asakarurama evana vevanhu, kuti hamuzivi kuti miviri yenyu mitezo yaKristu here. Zvino ndobvisa mitezo yaKristu ndiite mitezo yeupombwe here. Iye akati haisho kwete, akati zvamuzivi kuti akasanganiswa nemhombwe asanganiswa nehure, uyo wavavo hure, asanganiswa nemhombwe avavo mhombwe. Nekuti sezvo zvakanyorwa Mwari zvamakataura kuti zviro kwazvo vasanganiswa nemhombwe yava nyama imwe chete, nekuti ava vaviri vachava nyama imwe. Asi kana anenge asanganiswa naShe wava mweya waMwari mumwe chete naye. Naizvozvo akataura akati tizai upombwe. Zvivi zvose zvinoitwa munhu zviri kunze kwomuviri, asi anoita upombwe anotadzira muviri wake. Hamuzivi here kuti muviri yenyu iyi haisi yenyu, nekuti miviri yenyu itemberi yemweya mutsvene, iye ari mamuri mukati menyu, wamakapiwa yenyu naMwari wenyu. Hamuzivi henyu kuti imi hamusi venyu, asi kuti muri vaMwari, nokuti makatengwa nomutengo. Naizvozvo kudzai Mwari mukati memiviri wenyu. Baba, tibetserei tikudze miviri yedu, tichengete
kupupura kune tariro kuti irege kusungunuswa nekuti iye wamene wakapikira wakatengeka. VaRoma chapter 1 verse 23. Baba tikanzwa nyaya hurusa kwazvo yaparidzwa nemuranda wenyu achikota tsamba kubva kuna madzimambo vekutanga chapter 18. Tikanzwa mashoko makuru Mwari muchitaura nemuranda wenyu Ishe Kristu Elijah achitaura naObhadhaya muprofita kuti chienda undotora iye wakanga ari mudzivisi, kureva kuti mweya yesvina yakanga ichisunda kuti adzinganiswe panyika yeIsraeri. Akatiza nekuda kusundwa kwaaitwa nemweya wakanga uri wechihure wakanga uri mukati waJezebheli. Baba mukarangarira muranda wenyu akauya neukasha akati chienda auya amire pamberi pangu apo akati chienda undotora vose vadzivisi kubva kuvaprofita vaBhaari vauye pamberi pangu nditaure mashoko makuru uye ndivavudze zvataura denga. Mwari mukataura kwazvo. Iye akauya navo akati ngavauye vaiswe pamberi petafura nevaprofita vaBhaari. Mwari vakaparadzwa. Baba ndokuparadza kwatinoita mweya woufeve panguva ino. Tikanzwa mashoko makuru kuna madzimambo chapter 2 kubva pavhesi chapter 2 kubva pavhesi madzimambo chapter 2 madzimambo chapter 9 kubva pavhesi 28 pamusoro pemukadzi iye Jezebheli wakanga ari mudzivisi. Baba wakanga aine mweya wekuhura, mweya wekuuka, mweya wechikristu wekutsvaga kuda kupinda mukati mevarume vasiri vake. Mwari tikanzwa mashoko makuru, tikanzwa zviro kwazvo iye muranda wamamazodza amusoro weshoko kuna madzimambo vechipiri chapter 9 pavhesi 9 kuti Jehu mambo weIsraeri anotanga kuparadza rudzi rwaAhabhu tichiuya kuzoparadza mweya woufeve. Tikanzwa mashoko makuru pavhesi 30 kuti zvino Jehu wakati achisvika paJezeri Ezebheri akazvinzwa, iye wakanga aine mweya wehure, akazodza kumeso kwake nekushongedza kumeso kwake akatarira nepawindo kuti zvimwe angagona kuputsa mweya wemuranda wenyu Jehu wamamazodza. Asi zvino Jehu akati achipinda pamusuo akati, kuno rugare here nhaiwe Zimuri, muurayi wavatenzi wako, iye Izabheri wakanga ava nemweya wakaipa wekudzinganisa muranda waMwari wakanga adana kurohwa neshamu panyika yeIsraeri iye Elijah kuti Israeri ichava nzara makore 3 nemwedzi 6. Mwari mukazadzisa, iye akumbira, Mwari mukadavira. Mwari ndakumbirira vana venyu zuva ranhasi vabvisei mukati momweya woufeve. Ndinorayira mweya uyoyo nezita raJesu. Maita yenyu Baba. Tikanzwa iye achiti, kune rugare here iwe Zimuri, muurayi wavatenzi vako. Iye akatarira kumusoro kwewindo akati, ndianiko anonzwanana neni? Ndianiko? Ipapo varanda vanokwana kuita 2 kana 3 vakatarira kwaari napawindo. Muranda akati, Jehu musundirei pasi. Naizvozvo vakamusundidzira pasi. Rimwe ropa rake rikachabwadzirwa pamatsinziro nepamabhiza, akamutsika namakumbo ake kwazvo. Zvino vakati vapinda akadya zvokudya zvokunwa, afara kwazvo kuti muparadzi wemuranda waMwari Elijah waparadzwa. Akati chiendai munomutora mukadzi uyu sezvo wakanga ari mukadzi wamambo weIsraeri iye Ahabhu. Vakaenda kundomuviga, asi havana kuwana kana chinhu, asi dehenya rake netsoka nezvanda zvake zvemavoko ake. Naizvozvo vakadzoka vakaudza Ishe. Iye akati, ivo Ishe, ndiro shoko raJehovha, ndo shoko randiri kupupura kwauri nhasi, kuti zvirokwazvo taparadza zvose. Shoko raJehovha rakataurwa nemuranda aidzinganiswa neiyi hure. Newe mweya wehure uyu, kana wanga uri mweya wemadzidza, mweya wakanga wapuwa, ndinouparadza nezita raJesu. Hauna simba. Ini muranda waMwari akatumwa kuzodzikinura nyika, ndinotaura izvi. Iye akati, Jehu mambo weIsraeri, ndiro shoko
raJehovha raakataura nemuranda wake Eria muTishibhaiti, zvaakati imbwa dzichadya nyama yaIzabheri panyika yaJezeri, uye chitunha chaIzabheri chichava somupfudze pamusoro pomunda pamwe chete panzvimbo yaJezeri. Naizvozvo havangati uyo ndiye Izabheri. Baba, taparadza mweya wechihure, tibetserei Baba nekukunda. Kundisai vana venyu vamire nemi. Mwari maita zvenyu, tinotenda. Ndavakuda kunamata nevavada kuisa upenyu hwavo kuna Mwari, vachikumbira kuti Mwari, tanzwa shoko raMwari. Hazvinei kana wanga usina mweya woupfeve, asi namata uchikumbira kuna Mwari kuti Mwari, ndibatsirei. Raramisai rudzi rwangu nekururamisa kwandakaita rudzi rwanguwo sezvakaita Dhavhidha kuna 2 Samuel chapter 21 vhesi ya 1. Baba, wokumbira kuna Baba, chiisa ruoko rwako pachifuva chako, udzokere kumashure kwangu. Iti Ishe makanaka, ndinokutendai Baba. Maita henyu Baba, ndanzwa shoko renyu Baba makanaka. Ndinotenda Ishe Kristu, ndanzwa shoko iri Baba. Ndanga ndakasungwa nejoko reuranda, nhasi Baba ndanzwa shoko rekuti ndinofanira kurumurwa kubva kumweya woufeve. Baba, ndibetserei. Munotaura kuna mabasa avapostori chapter 30 vhesi ya 17 kuti Mwari vakaregerera havo nguva yekusaziva, asi vanorayira vanhu vose vose pasi rose rose kuti vatendeuke. Baba, ndibatsirei, nditendeutsei pazvivi zvangu, ndirurame pamberi penyu, ndifambe nemi Baba. Musandisiya, maita henyu. Ndinotenda nekuti ndanzwa tsamba yataurwa nemuranda wenyu Apostle Michael Gabriel Prince, yabva kuna zvakazarwa chapter 20 pavhesi ya 11, kutongwa kwekupedzisira, kuti zvino ndakaona chigaro cheushe chikuru chichena, naiye akanga agere pamusoro pacho. Nyika nedenga zvikatiza pamberi pake, zvikasawana nzvimbo yekugarapo. Ipapo ndikaona vakafa, vaduku nevakuru, vamire pamberi pachigaro choushe, bhuku dzikazarurwa neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Vakafa vakatongwa nezvakanga zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata. Gungwa rikabudisawo vakafa vakanga vari mariri, nerufu neHadhesi zvikabudisawo vakafa vakanga vari mazviri. Mumwe nomumwe akatongwa sekubata kwaakaita. Ipapo rufu neHadhesi zvikakandiwa mudziva romoto, ugo ndigo rufu rwechipiri, ndo dziva remoto. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu akakandiwa mudziva remoto, Baba, ndibetserei ndisakandiwa mudziva romoto. Ndanzwa shoko renyu, ndarigamuchira. Munotaura muchiti ndimire ndinogogodza pamukova pamwoyo wako. Ani nani anonzwa izwi rangu akazarura gonhi, ndichapinda maari ndigorayira naye, iye agorayira neni. Anokunda ndichamupa mubayiro, sezvo ndakakunda ndakagara pachigaro cheushe cherudyi wababa vangu, naiye anokunda achagara neni. Ane nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya mukereke. Zvakazarwa chapter 3 kubva pavhesi ya 20 kusvika pavhesi ya 22. Maite henyu Mwari, ndatenda ndakugamuchirai. Ndinotenda shoko raMwari rotaura kuna 2 Corinthians chapter 5 pavhesi ya 17, ani nani asungunurwa naMwari asunungurwa zvachose. Wasunungurwa naMwari chifamba naMwari. Mwari kana vakusunungura wava chisikwa chitsva kubva zvino nekusingaperi. Nyasha dzaJesu Kristu, rudo rwaMwari Baba nekuwadzana kwomweya mutsvene dai zvava nemi kubva zvino nekusingaperi. Amen and amen. Ngatisangane nguva inotevera. I thank you. God bless. Mwari maniseka, wanochema, vachituka Mwari.